Zahana, Nina Aripo, Never Mese Aripo, Shiona Aripo, Zahana, Aripo, Never Mese Aripo, Shiona Aripo. Chakaiona baba, chakaiona favorite uya na mari. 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 Hello guys. Nezaiwamwe guys. Letu Letu Natasha is here early today. Letu, are you there? Hidama Ray, are you there? Selina Rags, are you here? Cherry Pocky, are you here? Ragoton, are you here? Katenda Moleng, Uripo Ere. Other ladies, you say Pamela Maziba, Ziripudi Shaile Tong, Lois Dave, Puri say, Lizima Kore, Murise Mascara say, Mascara say. Simeliko Silunga, how are you? Hey, Quincy Manjeka, how are you, my lovely husband? How are you doing? Jessica Sandra Mataire. Wona, chakaiona baba, chakaiona favorite uya na mari favor. Priska Muzondiwa, how are you? What you oro maspira seiko? Favorite uya na mari. Pauline Moto Sevenzai, waziri kudidi. Nina Aripo. Maita dana ishe ziri kudidi. Thank you, Muka Mavingire. Guys, take your friends. Vicky, thank you. How are you? Nasumunina, how are you? Janet Diana, Ziri say. Maiwanata is watching. Sheila Jake, how are you? Now, so the hard life, so I say, I got the angle. Yurita Marcel, Puri say, thank you, Yurita, thank you, Desi Kofu. How are you? Nai Jeko, what is say go? I want a favor. I want to be one favor, Yaman. To be one favor. Ten right. Did you say such a day in Kalaranda? Tierama Nanda Kutokude, Zakutuko Ripico. Kumula Tando, she did say. Christine Muchira, thank you. Messi Muzonga, how are you? Love you too, sis. Thank you, Krista. Bomi, Kiara, Mhlanga, Zirikudi. Patricia Tinashi was going to say, Tana, Depiaco. Tana, Depiaco. Thank you, Winnet Narupe. Cynthia School and Santa Mona. Cynthia, where are you, my sister? Where are you, my friend? Jeff Mundawaro and Smiley Homeboy, and good. Oh, thank you, Jeff. Did you say Jeff? Would you say, brother Wang? Hey, let you know, you and your Ramaquata, let what I shall take a late. Let your inbox, Manga, she needs something live, don't worry, Jawia. Faraima Pamula, Zirikudi. Saki Duve as the only page that I'm not blocked. That means you are behaving here. I want to block it away, but I'm a page around Kune quite say. Never can't say, how are you favorites? If I just look at you, I want to block it away. Sakaiona favorite you, Yana Mari favor.
Precious Muzerere, zviri kudi Miriam Mutsau, zviri kudi Savannah Rose, Lady Pichiera waspera sei, really Cynthia Sokori, Sokiri, zviri sei. Rashimukure aiwa taspera isiwa spera seiko. And that's my favorite brother from another mother, Douglas Henry Chiwaya. Zviri kudi brother pa Jonapo. Bimai Makara waspera seiko. Lisi Gurure, uri sei zvako. Joy Takawada, thank you. Rima Wimba, how are you? Hi guys, maskera sei makadiko guys, muri sei. Muri sei kumatima nenjinga salibonani ninjani dumela matsira na budhi. Muri sei guys kwa muri mese kumatima nenyika aiwanda tingatisangane pano. Sorry guys, it has been only 3 days guys, but WhatsApp yangu yanga yakufuta. Sisi meli muri copy, sisi meli live. Unfortunately ndangandiri kusina network. Message yanga singa deliver. Message yanga deliver I deliver nasikwa kuedza because ndasvika kuma 1 am kokoko. Ndopa ndandisvika onchibva kumasango uko. Ndaito zvitaura hangu ndikati network isiri kuita iyi kuno kusina network uku. Pandinoona asi ndapedza kupindura WhatsApp yenyu guys. Asi ndichapindura ese anditika. Sorry guys, mukona ndamboti panenge pane zvinenge zvichitikawo. Animaona. Ndinenge ndamboitawo favor ndiri kungoimba iyi kuti favor. Dzinenge dzangoburuka favor wakangorivarawo. Yobva yangouya favor. Andimaona. Hanzi nyatsoenda ipakati. Asa ndisinyatsoonekera. Zvaita here. Saka unenge wazongomanya guys. Saka ndichida ngotenda Mwari nokuti aiwa Mwari vanongotichengedza zvakare, Mwari vanongoti zarurira magoni. Takarivara dzinonguva takanzwa. And isusu tiri vekungwavha guys. Ini ndinoita zvekungwavha. Ndichingwavha kudai ndine mwetenda ndakaona kuno bva nango apply just like a joke. Bva nango apply wonchiti katenda izvi zvanikatadza. I no knowledge kana dololo. Andikati ndingo apply. Vandato apply ngakanga nezvo. That was sometime last year guys. Munozati ndakashamisika ndichitonzi izvo mari kusoda zuro nchinzi nda shortlist wandiuye kuinterview kumamaini uku chitenda izvozvo apa pana chaizikamwa dololo mai mwana apana kana chandaiziva pazvinhu zvakanga zvichiti munhu aidiwa kurana tendayo ndakangoti munozati chena ndichiudza murume wangu munomba kuti ndo zvakaitika akati asi zvinhu ndinokuona zvihodhepi naiwe. Saka uri kuda kuisa hani pakona, kuda kuisa ini pakona kuti ndigonzi hazviiti because ndikati aiwa inenge chinzi moiti nepetition ikudi nepotism nokuti hakusi kwenyuka uku ndeimowo it's a different mind. Saka hapana nepotism apa. Udondiudza kuti zvopanofamba sei apa. Kudotsvaga vanhu vanoziva nezvebasa iri iwe ungoita kuti CEO muridzi wecontract yacho guys andakazosora ndiri busy. Ndaenda kuya kuma-interview paya mai mwana ndapinda muya mu-interview muya confidence sapa ndanamata usiku hose sei munongowaimi ndichipinda muya tatoita tatiri 4 vakashortlistwa tasvika tabvunza ini chandoziva dololo mai mwana nditi chii chakaitika ipapo kana kuti chii guys. If you ask me I don't know, but what I'm just telling you is maybe it's just the favor and the grace of God. Kana Mwari vakangokutungamirira vakati zvinhu ndezvako chero no matter what, chero ukauya vanenge vane madegree akaita sei, chero ukauya vanenge vane macertificates makoma kudai, iwe usina kana chaunacho mai mwana uchingozvifambira kudai. So kana favor iri pauri iwe unowanikwa uchingoenda pamberi. Tavhunzwa mubvunzo andandambokochiwawo zvinhu zvokungo ndambodzidzwa panapa usiku hwose. Andazoenda ndanopindawo muya murumu ndaisawo presentation yangu zvese zvakanaka-nakawo andatogara panze. Ndione ndatozoda mai mwana paya when can you start. Ndakutoenda kumasite ndosaka ndasingabatikizve ndakutoenda kumasite mai mwana apa ndikutaura mafigures I'm talking about figures mine guys. Figures zvokuti nhasi ndaswera vanga chinofanira vasi ndasingakasitaura navo nhasi ndichimanya kunotsvaka vakomana vechizimbabwe vari muno, vakomana vane mapepa ekuti tikwanise kutanga basa iri musi wa 1 guys. Figures dzandiri kutaura kwete mafigures chaiwo. Saka munongona kuti favor yaMwari sometimes inongokulocata. So uchingove uko Mwari anongokutora ikoko ungokusimudzira. Ndosaka nansiri kubatika ndozvavanongoita Jehovha. Saka zvisinei guys, ndokutendai kuti imimi muri pano makangomira guys. Nyaya iri pana pamuzuva ranhasi ndoda kutenda mona ndichibva kunyaya dzangu dzekushayina mashares angu aya amukoma mobweza ndandisina futishiwa nawo zvichibva zvazongoitawo tichiti paperwork abva yangodhuka mai mwana. Paperwork yangodhuka kudaro kumamboziva kusisi paperwork yabuda tatopinda tatovhura apa so far vanhu vari kutojoina Great Hope Foundation so far kuside funeral service kuside kwangu inini I think I've got 380 people vatonza manhamba avo kudhara 380 people vatokatounza manhambas avo vangomirira chete kuti vafonerwe vajoini 380 kuside kwangu just ipapa patakataura nezvazvo kusvikira nhasi.
So chiimaginai kuti patinozosvikawo kana 2 months ndendava nevanhu vangani. Diary, this is diary family. Vari kujoina diary family neekaya, vari kuna diaspora, vari kutorera vabereki vo vari kumusha inonzi ekaya iya. So munongona zvinoita Mwari kunaka kwaMwari. Animaona. But anyway, nyaya yatinadzo pano ndisingazozivi manje kuti Wednesday kwaive kune nyaya yafungwa kuya haina kuzouya vanhu vacho vari pastandy. Apa pane nyaya yevamwewo vari paUK apapa vari kuti vakatsotsiwa nemasouth Africans munomuziva uyo kuimba Sister Bettina wokumboya pano uyu Mukharimbe waisigwa postiwo unofanirwa kuti auya abvumudzwe pano. Handizivi kweta iri kuda kutanga apa. Handizivi kuti guys ichafamba sei. Asi regai ndigare ndakudzai guys. Thank you Tawanda. Regai ndagara ndakudzai guys kuti nyaya tiri kutanga nayo right now guys. Let's handle it with care. Handitika please ngatibatsirei vana ava. Ngati let's handle it. Inyaya iri sensitive. Inyaya ichatipisei. Handitika but let's handle this with care. Regai nditange ndafonera mukadzi auye pake paline toisa murume pane rake line. Then votanga vataurana because kuti tinzwa uku zvinenge zvakati womei. Saka regai titange taunza mukadzi panapa ogara akagaririra tobva tapinza murume wake tibve tangofamba nebhora racho. Anditika thank you guys, thank you guys, thank you guys. Hello? Hello. Ndenda kushaya kuti ko waindepi? Right. Iwo chimira wakadaro ndochisa baba vekwako panapa. Uchimira wakadaro handitika. Huku muri kunzwa guys. Hello, ma, skora sei kwanjadzi? Taswera. Zviri kudidi? Kutobika sadza uku. Kutobika sadza uku kupinda mumba kwa amsati mai muone mukadzi. Ndisati. All right. Right. Tinogamuchira ipanapa hanzvadzi. So pane imwe foni ndine mudzimai wenyu andichatauri mazita handitika. Ndine mudzimai wenyu ari pane imwe foni. Mai mwana ndina baba mwana pane imwe foni handitika. So sekuya kwaita mai mwana kuseni kwandiri vakataura nyaya yavo ndikati aiwa ini zvokunzwa nyaya imwe chete side 1 hazvinyatsobuda. Tinenge tichida kuti tinzwewo rimwe side tisazonyara handitika. Nokuti nyaya idzi dzine kutora matwistids. Ndobva ndakumbirawo nhamba yenyu vakandipawo nhamba yenyu ndinove ndazoyawo kwamuri. Ndauyawo kwamuri mukatsanangurawo saidzi venyu ramatsanangura ndikati aiwa zvichiregai muchisangana imi vanhu vaviri toona kuti tokubatsirai sei nyaya iyo indirira mberi sei because pane vana vari involved handitika. Asi vabereki vevana ava vapenyu ndimi nani naamai ava vari pasaidi. Saka panorwa nzou kazhinji chinosafa chihuswa handitika. Saka huswa uhu ndo watisiri watisiri kuda kuti huswa urwu husafe nekuda kwezviito zvenyu imi muri 2 handiti. Saka andiziti vandichatanga kupa mukana kuti ataure apa pandiani. Ndotanga naamai kana ndotanga nababa musoro wemba ndotanga nanapa. Apa tanga zvenyu namai vatsanangurire mudziyo wakaita pamba vachizoenda nemutorero wakaita vana vachizosiya vana kumusha nekuzondivaraidza kuti iwe ndigone kusuduka vabve vatora nekuzonyangarika kwavakaita nekuzonidzimbira mafoni nekuzoramba kuti ndiite access kune vana zvese ngavatsanangure zvavo zvese pano changavatanga zvavo mutsanangure. Aiwa zvakanaka. Uye ngavataure chokwadi ngavasahandise nyaya. Alright, chiregai tipe hamai mukana. Hanzi Noana Kita knows Ghost Nation, we are here and so lovely. Oh, thank you very much Noana Kita. We love you as well. No pressure, we love you as well. Pano dzidziswa pane zvakwanda zvinoitika. Tinenge tichida kungoti muteererewo munzwe handitika mumbobvawo kuzvinhu zviri negative mumbopinda muzvinhu zvinosetsa nezviri negative handii nezviri positive handiti. Saka tinongokudai still makadaro as long as musina kutuka panapa aiwa tinongokusiyai makadaro. Singazotukirawo pano ndo patinozokublai munotukira kakwenyuko pano moitawo zvepano handiti. So mainini muri pano mauya pano mainini mimi hanzi nababa tipe imimi first preference kuti mutaure heyo nyaya iri mudariro chii chiri kunetsa mainini? Nyaya kunyanya kunetsa ndevana ndo nyaya ndanyanya kuisira message kuti maybe mungakwanisa kundibatsira.
ndonyaya iri kunyanya kunetsa nezvaari kuindiita kufacebook vachitumira vanhu manhamba zangu ndo zvinhu zvanyanya kundirwadza izvozvozvo. Alright, nyaya yacho wangoti pane nyaya yevana, pane nyaya yekufacebook, but today wainsotanga kutsanangura pabva pakutanga kuti nyatsonzwisisa kuti nyaya ndeyei? Nyaya iripo takasiyana last year handiti muna February. Muna February takasiyana last year, then kusiyana kwatakaita inini ndakangobudawo iye anga asipo handiti ndichibva ndazomudza ndatobva hangu kuti ina handichakwanisi kudzoka chichi ngatichisiyani. Saka ipapo ndo pane nyaya yese pakuti ndakati ngatisiyani. Ndo pakamutsa hondo zhinji ipapapa ndo paakanotora vana kumusha akavaendesa kwavakavaendesa. Ndo paakati vazotanga kundituka achiita da kundiuraya da kudidiwe achituka nevabereki vangu nehama dzangu. Alright, makasiyana sei? Inini ndakabva asipo ari kumusha nokuti ndakatoona kuti ndo mukana wacho wekuti ndita sei ndibve asipo. Why? Chii chakaita kuti ubve murume asipo asingazivi? Inini ndandagara ndisisamudi munhu, but kuti nditi ndaikwanisa kumuudza face to face kuti handichadika munhu wewe kuti anotyisa ndaimutya. So paakaenda kumusha ndakatoona kuti maybe ndo mukana wekuti ndibve asipo nokuti aripo handaimbokwanisa kutombobva. Anotyisa, anorova here? Anorova, anotuka, aiabuse zvisingaiti. Saka wanga uri mu abusive relationship? Ndaitongogara hangu zvekuti pesapa ndaitongogara nokuti iwe ukataura uchiita sekujamba uchisirira kapa tichapa baba vekwakwava mukana kuti vataureka vachanopendengura nezvimwe zvinhu zvokuti tichazotadza kunyatsoti aizvi kwapa wasiya kutaura vanhu vakuzonyatsotaura, but anyway taura hako. takambosiyana ka3 kese ndichidzoka tichigara newana, but ndaingodzokera zvangu wana. So patakazoendesa vana kumusha ndo pandakatoona kuti maybe ndo paita mukana wekuti ndibve. Pesapa ndaingodzokera zvangu wana, saka pandakazoendesa vana kumusha ndo pandakatoona kuti hapana hangu chandichagarira beta ndisudoro. Okay, saka vana vakazobvako sei kumusha kwense zvochiti wakatora vana kuedza kumusha, vana vakazobva sei kuti uzoti iwe urikukombena nenyaya yenhau yevana? Pakadzoka kunoka nditi achibva kumusha pandakamudza kuti handichadi ngatisiyai, ndo pakabva kwira bhazi vaenda kumusha vandotora vana achiti ndiri kutora wana kuholiday. Then paakatora vana ndo paakandisira message akati wana wako uchafa wakaona futi kusvika tadzokerana. Okay, saka vana kumusha vanga vachigara nani? Vanga vaisa kunani? Vanga vachigara kuna mama. Mama wirirana here pakaenda vana kumusha? Tata wirirana. Okay, so ndobva songokuti hazvichaiti kuti wane vana ndobva atora. Alright, tanzwa ipapo. Saka Facebook yaita sei? Vanga vachiti next zvavari kundiita kufacebook vari kukuita sei? Pekutanga akatanga kuisa mafotos angu nevana kune rimwe group so rakanzi Zimbabweans in SA kudidi. Achiti honai hure iro harisi kuchengeta vana kudidi. Manje ndakazokasika kuudzawo admin nyaya yacho achibva adelete. Then now akacreate imwe account achishandisa zita rangu marimwe zuro. Achiisa mafotos evanhu vasina kupfeka. Ndichibva ndaita report vayadelete. Vacreata futi imwe akaisa nhamba dzangu achiti vanhu vanenge vachida munhu ekukwira uye endai munorara naye chichi hure. So vanhu vacho vari kutongoswera vachindinetsa kufoni kwangu zvekuti ndachatongodelete WhatsApp yacho. Okay, vachiti wakanyora kuti unoda varume saka tauya? Kuti tauya. Iye akandisira message zvikanzi usati watanga ndichatokuitira zvimwe zvinhu zvekuti uchatofunga kufa, uchatofunga kuzviuraya handisati ndatanga. Okay, alright. Saka izvozvi iwewe uri kupi? Wakabuda mumba ukanogara kupi? Kutaundi, kune tauni imwe iri kupi? Uri kuJoburg here, Pretoria, Cape Town hamene koko? Ndiri kuDurban. Uri kuDurban. Alright. No, hapana kuipa. Aiwa nyaya yako tainzwa. Pane picture yawandikandira screenshot yanga ine vana vako vaviri newe.
neni iroro ndo rakaiswa kugurupu richinzi hure kudidiwe ndo rakajoinidza mafotos ewana nangu achiti handisi kukwanisa kuchengeta wana of which kune wana kwacho ndikafona wandairi dzimwe nguva wanenge wachitondituka izvozvo zvakatondibloka ndikada kufona nditaure newana hawabvumi. Okay, all right. So bamnini bamnini manzwa mudzimai wenyu ari kutaura panapa pazvichemo hanzi mainetsa kumba uku kwakusingagariki. Tinzwewo imi. Ndazvinzwa zvataura hawanzvadzi. Wairipo wanzvadzi. Inini namemo ndakagara namemo ndakagara nemukadzi wangu kwenguva refu almost 7 to 8 years. But mumba tainetsana zvedu but taingonetsana zvimwe zviya zvongoti tanetsana because mazuva ekutanga ndakanetsana naye ndichiita chihure. Ovha azvibata ovha atiza ovha aenda kuroadport kuna sekuru vacho ndobva ndagara ndobva ndateera ovha adzoka cash 2 kacho ndakanetsana futi naye nenyaya yechihure futi ovha aenda futi kuroadport ovha adzoka cash 3 kacho handicharangariri kuti ndakanetsana naye nenyaya yechi ovha atora mari yange yemumba ovha akwira bhazi ovha atiza ovha aenda kumusha ndobva ndasara kune chimutsvaga ndobva ndazonzwa kuti akumusha ndobva ndamuteera kumusha ndobva ndakumbira ruregerero ndobva ndauya naye joni tobva tagara saka tagara munongoziva muba marelationship munongonetsana pano napo but kunetsana kwatanga takuita yange ndokwanisa kupindura here papo. Aiwa, hold on. Ndosaka ndakupa mukana muningira kuti taura zvose nekuti kana ndazova mukana tiri kuzova disturba wotozotaura kana vapedza iwe. Saka nyenge ngoitika ndingoti ungonetsana panapo sachanda kunonetsana iye hwahwa. Inini ndanga ndiri munhu wekuti ndaimwa hwahwa zvekuti zvanga zvisina kunaka. Saka ndaiti ndikamwa hwahwa ndikauya kumba akangononoka kuvhura dhoo. Ndaikumbuka ndainzwa hasha. Saka ndaisvika pakuti kumurowa kutaura chokwadi. Kumurowa nofunga ndakamurowa kudhara ndichiri 2016 2017 ikoko ndipo ndakamurowa kudhara ipapo. Kubva ipapo mbama yangu kana chibhakere changu hachizivi. Chendinoziva chandakamuita ini mukadzi wangu ndakamudira mvura pamubhedha akarara ka1 ndakadhakwa ndikamubudisa ndikati buda enda urara mutaini handisi kurara nechi mubedroom akabuda akaenda urara nenji mutaini dzimwe nguva kuti ndizomubudisa mubhedhi ndiende kuti arare mutaini iye kuti anga ichidinyima chibonde urara newe ndaita enda urara chimutaini because hazvingaiti kuti urara mubedroom ini ichinyima ndokunetsa kwandanga ndakuita kusvikira ndazopedzisira ndasiya hwahwa. Ndapedza ipapo hanzvadzi chakazoitika ndechekuti mama wacho akazondisvindira meseji wakati ndiri kukumbirawo vana vore kuno mugone kushanda mubhajeti because kushanda kwamuri kuita hapana mari yemudi izvomuri kuita kumusha waka kana hapana chemuri kuita. Ndikati awa mama inini handigoni kuti vana vangu vauye kumusha because ndichiurarama ine ndogona washandira ndikagara. After 2 years last year 2019 November October November ndipo akazoti vana ngavauye kumusha. Inini ndakabva ndabvumawo ipapo ndikati vana ngavaende kumusha vaende kudzidza kumusha chi but ini vana ngavadzidze kumusha ndokoti vadzidze kuharare kana zvinhu zvangu zvaita zvikanzi no problem totangurira nomukadzi vana vobva vaenda kumusha. Vana ndiye akaenda nevana kumusha aenda nevana kumusha achingotsoka ndakaona pandakaenda mutora kupark station ndangoona kuti pane zvatosiyana ipapo but handina kuzvinotisa zvangu ndangogarawo zvangu semunhu uya auya kuno aenda kubasa kwake aienda kubasa kwaaienda kuglen vista kwaishanda ndikamubva ndaimupa mari 70 rand transport every day kuenda nekudzoka. Mari iyo ndandisingaitori kana atambira mari iyo. Mari iyo ndaiti ndikatora 50 rand kana 500 rand mota yangu yafa kana 1000 rand aiudza mai vake ondisendera mameseji otanga kundituka sevatora mari yangu siya mari yemwana wangu ndova ndasiya nazvo ndichimupa mari yokwira mari yake chaishanda mari yake yaishanda yese chaiita aitumira mai wake grocery nekuti mai wake kana uchida mari watumira mari nevana ungotumirawo mari kuti mumba chaicheko azive kuti mumba munotengwa poto kana spoon kana plate kana kapu kana chii hapana chinhu chaitenga munhu iye. Ndapedza wanzvadzi ndagara vana ndichifonerana ndichidini ovha apedza ovha ati ndabangwana inini ndakuda kugara kuzimbabwe
ndikatoona kugara Zimbabwe shuwa tobva ngati katokeno kana ndogara Zimbabwe chirega ndichitengesa mota yandinayo ndatengesa mota yandinayo towedzera mudziyo iripo tawedzera mudziyo iripo toendesa kuHarare mukoma wangu kuEastern toendesa kuHarare inini ndozotera mudziyo ndendosiya ndaisa imba then vana totoresa vana mabheki vana votora vana vomusha uendogara navo kuHarare tikabvumirana mune zvakanaka zvisina kana noizi kana chii tikati okay ndikatengesa mota yandandinayo ndotengesa mota yandandinayo mari yandikatora tikatenga mudziyo tikatenga magasi zvese magumbezi chichi zvese tikatenga zvinhu zvinodiomba tapedza ndikazvitumira January ndazvitumira January zvaenda iye akati no ukaungana chienda February uchiteera mudziyo kana watera mudziyo unoenda kubhadhara renti kuHarare woita sei woisa zvinhu mbosiya zvinhu zvirumba kana usiya zvinhu zvimba inini machi usiwa machi ndapedza ndatambira mari yangu ndouye kuZimbabwe ndotora vana ndoenda nevana kuHarare ndotoisa vana mabheki ndogara nevana kuZimbabwe uchienda iwe uchitumira mari kana hembe kana grocery ndichitengesawo ndichiita zvitoka stand yedu because takatenga stand yedu toka stand yedu tikatanga muproblem mona zvamoyo nezamu rakanaka hapana chakaita inini ndatravel ndaenda kuZimbabwe ndasvika ndatsvaga imba kuruwa ndashaya ndatsvaga imba kuruwa ndashaya ndopakapati lockdown muna ndabva akati lockdown hakusina chi ndini ndagara mudishi ndagara kumusha tagara kumusha ndakatanga ndichitaura namayanisha ndichitaura nawo pafoni zvakanaka tichitaura tichiwirirana tichitumira mapicha tichitora mavidhio ko zvese zvakanaka ndiri kumusha panaka ndoma ndazotengesa foni ndakatengesa ichiti mangwana ndiri kuuya Joni mangwana ndichiuya Joni ndopakapawedze ndosingachafambiki muroad mawesi ndondagara mudishi handisina foni ndatogara zvakumusha ndaenda kunotora vana kumusha first time ndosvika vana vaine mabhuku avaine mhezi vana vaine marunda andosvika zvikanzi vana vasati ende for sure vasati vajairawo nzvimbo ndoma ndatora vana vangu ndoma ndati ndiri kumbirawo vana nzvikoni zvikanzi vana ava ndaiva ndataurisiwa masection zvikanzi vana vatora modzoka navo after 2 days it was Wednesday it was Tuesday or Wednesday ndikati mama ini ndiri kuenda Harare musi Friday saka vana ndinounza musi China kana musi Friday ini ndozi hazviti ndovasiyemba kwasisi wangu ndinounza kuno ndoenda kuHarare ndozoya kana ndichiuya zotora ndozotora tikawirirana baba wacho vatoripo mama wacho vatoripo testa kugara tikawirirana ndova ndapiwa vana wangu ndova ndarongedzwa hembe dzangu plastic ndobva ndaenda ndichisvika Wednesday Thursday Friday musi weThursday manheru sisi wangu uchibva kumusika obva wafonesa sangurongowane obva wafonera obva waudzwa namama wake vanotuka havajaidzi mama vake vanotuka zvinyadzi havana basa kuti ndimukoma wangu ndisisi kana neni havajaidzi ipapo obva watanga kutuka sikanzi imi muchiri kuita ine vana ikoko vana takawirirana kuti vana vanofanira kuuya musi Thursday ndinoenda kumapurisa ukaita zvokutamba sisi wangu obva wakata foni sisi obva wazvati zvandaitirwa nanambuya wako ndovanaunzai foni ndobva ndatora foni ndakatora zvekudai foni yange ichigona kurekodha avanzvadzi marekodhingi aripo maindidzo icho ndikati mama vana ava ndivo kwachinyadza here kana kuti vana ava ndivo kwagumu kana vana vari kwachinyadza gare mandiudza zvehashitosha gare mandiudza kuti vana ndivo kwanyadza ndigare ndachiyani vanoiwo ndiregedzekana watora kana zvamuchosi mama wakata foni ndovandagara ndikati endifai mangwana Friday ndovana vasiya Friday makuseni ndovana mungani vanaenda kuHarare because haraende kwangu nemari saka ndaiti ndiri kumusha ndikapera vane mari ndaitira kuHarare ndoenda kugara chindogara kumusha Friday ndobva ndabuda makuseni ndobva ndaenda kuHarare ndobva ndasiya vana chikwana kwasape ndaenda kuHarare kuya ndasvika ndataura bhazi ndovana kumbira foni yamukoma ndova ndataura ndichitaura namai anisha pafoni ndichitaura namukadzi wangu pafoni akatanga ndingoti ndeipwadi abva atanga kutotanga kutondidza iwe kuita basa rekutuka mai wangu nezvawakaendera kumusha kutuka mai wangu izvozvo zvino tichagadzisana kutse ndikati oendoita sei tobva tatanga kutukana pafoni tatanga kutukana pafoni obva aregedza ndipindura obva anyarira vhatisi ndikati okay haana problem sharp indova ndatiwo sharp iyo vhati sharp tobva ndasiya nazvo ndova ndarora mangwana kuti anora handina nyika tudhiti mandota nangosvika nekurara chii mangwana ndova ndadzoka kumbwa ndobva ndatora vana ndobva ndakasvika musi Friday musi Saturday ndipo ndakadzoka ndobva ndazoendesa vana musi Sunday ndobva ndakasvika mbuya waenda kugeza hembe ndobva ndasvika ndikadasiya vana ndobva ndarowa U10 ndobva ndakudzoka ndobva ndadzoka zvangu kumba ndobva ndagara
ndagara handisafoni kandisiziva chichiri kuitika imbomira hanzvadzi pose pamunoti ndobva ndafunga zvikomana zvezvo zvekumakorokoza mazviziva zvikomana zvekumakorokoza mazvizi mozviziva here zvikomana zvekumakorokoza zvezvo kuti kwai ndobva ndasvika kwamutambara ndobva ndati takabata mabhemba ndobva ndati vanhu kurura hembe ndobva ndatofunga zvikomana zvichitaura zvekorokoza zvezvokuti ndobva ndasvika kwamutamba ndobva ndati bvisai hembe ndobva ta right embere henyu mberi Hold on. Mukoma Shadrack, hold on. Phone yenyu yakuita ichikata-kata. Mira ndikate ndikufonere futi. Amene pamuri pane network here straight. Iri kuita ichikata-kata. But imimi muri kuita mchisheshedzera kwatiri kunoku. Alright, mira ndikufonere futi chinzwa. Gendi vakati zvokwadi paro kungoti ndobva tadipaya ndobva ndatofunga chikomana chedu ndobva ndatochiona mupfungwa dzangu chikomana chechi chekuti kwai ndobva taenda kwamutamba tikati kune vanhu tikavapindira mumba vakavata yes taurai tinzwe I think zvaanani yaha zvaanani okay saka wavhotanga ndudza zvikati akazoenda kumapurisa chivana vanhu saka ipapapo wabhuya pafoni yavo ndepiwa saka vakatanga kutaipa pawhatsapp wapedza kutaipa pawhatsapp wakuda kuti oifoni mutaure namemo obva wapedza meseji yakabva pinda obva waverenga meseji obva waregedza kuti pafoni ndobva ndaisa question mark ndobva ndati nga ndikati kuhararo kuna nditi takanetsana ndobva ndaisa question mark nga ndobva ndinobvunza zvangu ndobva ndasiyana nazvo ndobva ndamuka makuseni ndikati ndakuenda chintu kumbirawo vana zvikanzi vana vamuri kutorawa munofanira kudzoka navo after 2 days tiri kunzwanana here ndikati hongu ndodzoka navo but ndandisina basa nazvo ndandisina zviisi kuti musoro zikanzi unofanira kudzoka navo after 2 days ndikati okay hano problem ndoanangori rinogedzerwa 2 hembe ndaingopiwa 2 hembe tumadhende tumwe tuya nezvibhutsu zvimwe zvakudhara so asi wangu aine bhutsu nyowani ndikati okay hano problem ndopiwa zvangu ndoenda newana wangu after 2 days ndandisingapikiso ndaibva ndobva ndadzora wana wangu ndosiya ndoendawo ndoita 2 weeks 3 weeks ndapedza mai ndikati panapa ini ndofanira kuenda joni because panapa ndagarisa kumusha muso ndobva ndasumuka musi wa1 May ndobva ndati no ndodzokera pabhodha kana zvakavhara ndichisvika muno musouth africa musi wa2 ndakasvika muno musi wa2 kana musi wa3 May ndipo ndakasvika ndichitarisa whatsapp yake ichipedzera kuti whatsapp yake yakati last seen 2 May to me ini ndikasvika musi wa2 last scene yake ichiti musi wa2 May ndichisvika pabhodha ndichitanga kuti foni yake haisi kupinda whatsapp yake whatsapp ndandisina ndobva ndasvika kuno Joburg ndobva ndatsvaga chimwe chibhutsi chandandinacho ndobva ndamhanya mai ndikanditaura namai mufana kana ndasviko ndichingosvika pamba ndakasvika mumba mandaigara because ndogara full house svika mumba ndichisvika mumba maane vanhu pamane vanhu seiko chiri kuitika panapa zvikadza mukadzi wako akabuda mumba munhu akadini akarowa pasi ndo ndakumbira chimukomana inzi kudziwa ndaigara naye ndaenda kushiya naye ndo ndakumbira chandikumbira kuti pekugara zvika no problem uya ugara ndipo ndangobvunza chiri kuitika ndabvunzawo shamwari dzake zvikanzi memakatudzawo kuti iwo haunosiya mubhadhari rendi nekumupa mari yechikafu saka unoti anogarira chii ndanditori umwe ndaitohura kuti ndiwane mari yerendi nemari yechikafu handingagari chino dzakadaro ukaenda kumusha usina kusira apa hanzi wakaenda nemari yese wotanze kana kumusira mari yerendi apa inini pandakaenda
kumusha muaccount make ndakasiya mine 2500 rand apa angasati atambira mari yake apa pandandiri kumusha tichitaona zvakanaka akandiudza kuti no inini ndatambira mahafu mari saka mari yake akandiudza yesvika almost kuma 2000 kana 1.5 but mari yese yesvika kuma 4500 kana 4000 yaanga inayo muaccount make muse ndovandagara ndikati munhu ari kutaura dzeshama dzake kuti ndinomusiya sina mari yerendi mari yechikafu apa ndiro muzimbabwe ndaimubvunza ndikati une mari yechikafu ere nerendi zvikanzi ndiri kapa ndiri wanichi ndiri right ndikati ko munhu ari kuimba munhu wemba enji ari kuita zvikanzi enji ari kunetsa arikuda mari yake rendi ndikati ari kuda mari yake rendi sei palockdown zvikanzi arikuda mari yake rendi pandakazouya kuno zvikanzi inini mari yerendi ndanomubvira ndamboti ndoda mari yese ndaiti ndoda 750 hafu yemari yeunobhadhara rendi ndiyo mari yandaida anobvira ndambomuudza kuti kana anobvira ndambomufosta kana kuti ndoda mari yerendi but ndiri kuzimbabwe chindodziva kuti ada mari yake yakwana yechichichi apa imba yandaigara kuno akaivharisa anondodziva kuti ari kuvharisa imba mumba mamine firiji yanga isara yangaida kuisa chigubhu nedstv akatora akapa vanhu firiji akatora akatengesa zvese ndikazozviteera kuna vanhu vanga vatengesera izvi andapedza ndagara ndabvunza hanzvadzi yacho iri kuuya mumba kwangu every day ichitaura neni ichitokumbira mari yebhazi ndichipa ndichibvunza kuti mai andishauri kuti handisi kuziva apa uri kutaura wesechi paapa ichitovhunzana kuti ari kuita nezvi chichari kulonga apa ndakagara zvangu abira hapana chindi kuziva ndikati no aiwa pekutanga ndakati no pamwe kwaari kubasa ka because ndiri kumusha akati ndawana basa state ini ndoende ndati chitonzwa ndikati no enda kubasa state ini ndikati wariona kusvika ndariwana ku4 weeks ndikati wariona sei zvikanzi ndariwana naagent izvo ataudza kuti Durban kunyeba kana asi ku4 weeks ari Jamestown kana Randburg ndikati ndariwana ku4 weeks ndikati imari zvikanzi 2500 ndikati anopromo kana iwe unoda kuenda kubasa endoshanda state ini hazvina basa hazvina kuipa tibatsirane zvikanzi okay ndichaunondoita sei from there patakazoganhurana apa tinenyaya yekuti nini wazotukire mama wangu ndivo pakabva paita nyakanyaka ndagara zvangu inini ndikati anopa mumwe wangu ati haana foni yake haina moto ndakagara munoza ndagara 3 weeks ndakazobvunzwa neshamwari yangu inonzi Izumbe ndiyakazonditi iwe kuye unombotaura nemukadzi wako iri ndikati iwo zvikanzi ndikati kufacebook asi batika zvikanzi mukadzi wako tiri kumuona magurupu ekufacebook nemesa magurupu etova tiri muwhatsapp ari kuwani anonge ichitaura nyaya yechipindura zvese vanhu tichitaura nyaya anongaripo iwe nasa kutsvagisisa mukadzi wako iwe ndikati munoziva ndakapupa nefuru wanzvadzi upupa nefuru kuti iwe muri kureveseremi zvomunotaure muri kurevesere kasi hana munoziva hana ino rokuti ndikati mukurevese ndipa ndakamhanya ndova ndavhura ghost account ndichivhura ghost account ndova ndamhanya ndova ndamhanya mushamwari dzake ndova ndarikwesa mafriends iye ovha aiti bhaisa ovha ati accept ufonini ndipo ndakatoka munhu yatori pafacebook atora ndova ndati okay nopona ndova ndaisa picture rake pafacebook ndapedzoisa picture una sekuru wacho ari kurodpot sekuru wacho rodpot waye ndova ndapindira ndakabva ndaita kunge inini ndini mukadzi wangu ndova ndati munofara here sekuru zvikanzi sekuru zvikana sekuru yese memo uri sei kuri sei kuPretoria ndikati sekuru Pretoria kuri bho zvikanzi basa wakazoriona here ndikati ndova ndati handisati ndichiri kutsvaga basa ndichinotsvaga basa ndikati kuimba kauzona ndiro ndabvunza ndakuita kunge chimukadzi ndikati kuimba kauzona ndikuti ndiri Pretoria zvikanzi kowakangano here kuti wakandiudza paya uina tendai sisi wacho wari kuPretoria zvikanzi wakandiudzawo uina sisi wako uri kuPretoria uchiti sekuru ndiri kuPretoria ndina tendai zvikanzi ndova ndati sekuru weko apa zvikandipe nhamba dzako ndova ndacreata dzimwe nhamba whatsapp fast ndova ndatumira sekuru wayo ndatumira sekuru wayo ndakutaura kunauko apa ndakutaura nawo sekuru ako ndikati sekuru ndakatiza murume ndanga ndanzwa nekunetswa murume chi anonetsa handicha zvikanzi muzukuru zvawaita izvi unozozvigona here ndova ndakuta ndikati ndinozvigona sekuru but ndova ndakuita kunge ndikati ndinoda kudzoka kumurume ende murume wangu ndomuda but mama wangu awo ndiwo ndiri kutya zvikanzi hazvinetsi muzukuru sekuru wayo zvikanzi rega nditaura namama wako munozwisisa sekuru wayo majehovha wataura namama wacho ari kumusha inini kuno ndaisinda mameseji kuna sekuru ndichiita kunge mukadzi wangu sekuru wayehovha waendesa mameseji kuna mama wari kumusha mama wari kumusha obva wapindura sekuru yehovha wandipa mameseji kuno muri kunzwisisa
saka tapedza kudaro machi sekuru vhotora message yangu voendesa kuna mama wayo nyora maaudio tora maaudio zvikanzi aiwa inini sekuru inini mwana wangu shati pakatovharirwa kunoti necorona ka ndakabva ndaona mukana wekuti mwana wangu abve pana shati akune pana shati saka ini chandiri kuda izvozvi pana shati pane mwana wangu ndichekuti atsvage munhurume ikoko asiyane nashati imi muri kutamba wanzvadzi muri kutamba ndikanzi handichadi mukwasha handichadi ndakuda mukwasha munyuwani atsvage mumwe murume ikoko John ngasiyane neuyu muri kuona sekuru ovha kuti ko zvino zvamadaro ko vana muchaita sezvikataiwa vana tinochengeta haizi problem ngatsvage murume kwaari ikoko zvikanzi nasekuru saka sekuru votora message obawandi nanhasi zve mukamudza kuti nditumire maaudio kana ainawo maaudio aitaurwa zvese zvaitaura mai wake because hapana munhu wandisina kutumira maaudio munotumirwa muchizvinzwira mega zvandiri kutaurwa ndapedza ndagara ndikati alright ndo nyaya iripo apa muri kuziva wazvitaura sanhasi ambuya wazvitaura sanhasi mari rimwe zuro acho ndakatenga grocery 3,500-4,000 grocery mulockdown vanhu vasingashandi ini ndakasvika ndikatanga kuhasira mari ndikaiona ndikatenga 3,500-4,000 ndikachadzwa 1,100 kuendesa grocery ranga riri dombo wachitambira grocery mushawo wakati aiwa mukwasha wanditumira neblanket chongwani wanditumira dombo mukwasha kureva kuti bhegi rairema negrocery zvikanzi grocery watumira haniti zvikanzi kana kuti aisa pabhasikoro rababa raputika hatina kutozigona kuzvitanga bhosi zviri kurema ndikati mangwana acho zvikanzi nditumirawo airtel makuseni nditumirawo $5 US ndinobhadha chikwereti ndikati okay no problem mama ndobva ndatora 20 US ndobva ndatumira makuseni wobva waenda koitora same time uchipedza kuitora same time manhero acho iwawo ndipo wanga wakutaura maaudio achiti no uyu mukwasha handichadi ndakuda mukwasha chi anobata munyuwani muri kuzidzisa ndapedza kuno before ndatumira gurusa ndaita zvese zvika ndichiri kudetseka kuti mukadzi wangu ndomuwana sei ndikabvunza tsitsi wacho wari kupitirwa tsitsi wacho wakaramba wari kupitirwa akati mema handitomboziva anobvira auya kuno handitomboziva kuti ari kupi but hanzvadzi yake yekunoku ndiyo yakanditudza ikati no mema akatora mabhegi kuno achiti ari kuenda kupretoria saka ini zvekudhebhe because ndakazovabvunza wakati ini mema angobva pano achiti ari kuenda kupretoria ini zvekudhebhe handizii akati ari kuenda kuna maichenza kupretoria zvekuti ndikonabvunza vari kupretoria zvikanzi ina handizvizivi anobvirapo yakuno pandakazonzwa sekuru vachiti akafona wari wese nasisi wachoko pandakazoti ko zvitinzise zvikanzi iwe uri kusorawo zvinetsa wadini ngoita move on mema akasoita murume kudhara paaitoya kuno pretoria kuno kudhara itoya ichitoona boyfriend yake wadini ngotsvaga mukadzi memoti gotwere nyika ndikati kova zvikanzi vana usatambudzika nevana vana tokuchengetera hatina kana nematorumurume nemurume wacho ariko anozi tawanda mhiribidi tawanda iye murume wasisa zvikati baba muri kuita kupedza nguva mema atori murume zvake madinangoita zvingotsvaga mukaswera kujika tadzodya sadza ndikati shosho mune shuwa ere mukadzi wangu momandidari pamukadzi wangu ndakarwadziswa ndovandagara ndipo ndakati okay kana ndakadai okay chii chiri kukonzera kuti zvikanzi iwe runzi wakatuka mai ndikati okay no problem mama ndakatuka handirambi kuti mama vake kutaura chokwadi pafeya handirambi kuti mama wake ndi mama wangu ndakatadza handiti ndakavatuka takatukana but kana takutaura pachikuru ndaisafanirwa kuvapindura but takatukana but inini ndinoda kuti ndakavatuka mama nenyaya yekuti ndakadano hashe kuti mashoko avakataura nemaudhi ekuti ngaatsvagwe murume tapedza kuvatumira grocery nezvimwe zvandaivaitira mumashure meso apa mapedza kuvatumira chidombo shuwa chidombo chegrocery nemari futi mari iye wakuisa madhata wakutaura kuti no ndakuda kungokwasha munyama uyu handichadi munoziva so ndibva ndati saka mumashure ndikandoita zvikanzi meni wotoripa saka kuripa ndaibvunza vanhu hama dzake vamwe vesavo wangosingandudzi kuti ndoita sei ndoripa chinde ndakazotongofunga ndega kutenga grocery iro negubhesi pawakatambira grocery ndikati mama izvi ndaripa ndichiti sori heni kutuka kwandakamita aiwa apa ndangandisandawatuka kutukana ndaasana handiti iwe wakaudza kuti makazovapama makazovapama alright paya pandakati wana ndokwachinyadzei wakabvaudza mukadzi wangu zikanzi ndatukwa ndipandakava ndati sori mama kandakakutukai
zvikanzi okay ndakunzwa ndakuregere ndapedza mama ndoita sei mukadzi wangu adzoke mama saka pamuaudio paya ndipa ndakabva mama wabva wasenda maaudio zvikanzi muri kutamba babandi inini pandasunga ende handisununguri hapana mukadzi amuchatomuoni ende mwana wangu hauchafoka muona ende hauchafa kadzokerera naye kusvika inini nemurume wangu ndataura kuti memutora mubhegi makwende udzokere kune murume ndipo paachadzoka ipapo pasina izvozvo baba anisha musafe makazvinyeberwa hamufi makamuona mukadzi ndikati okay mama muruda chii ndiripe muruda mumbe ngani ndiripe ndinoziva kuti mhosva ndakatadza ndakamutuka zvikanzi aiva akana hapasina chechatoda ndoita atotsvaga murume ikoko iwo handichati ndikati ko vana vangu zvikati vana don't worry vana vari safe vana tochengeta pana vamwe sisi vacho vari rugweruko zvikanzi baba mudini inimi zvamunoita machiparidzo chisiyana ina memo imi zvamunoichita machiendai moshanda motitumira mari kuna mama negrosari kuna mama nemayunifomu vana vaende kuchikoro tomucheketera vana motsvaga mumwe mukadzi morora zvamemo chikanganwa chisiyana ndikati imi munoziva zvamuri kutaurei takatanga kutukana ipapo takatanga kutukana tobva tatanga kutukana namama ipapo handikunyeba takatukana namama wake zvinyadzi takatukana mama wacho vanoti hatibvirozvi takatukana for long time takazopedzisira ndikati zvekutukana izvi zvakutondipedzisira nguva yangu kana kushanda ichatoshanda nini yongotugara ndiri pafoni pawhatsapp nekuti ndobva ndagura ndobva ndati gwa ndobva ndagara vakati gwa makabva mangoti gwa ndobva ndati gwa ndobva ndaregera kutaura nawo ndobva ndati gwa ndobva ndagara almost 1 month after 1 month ndipandakabva ndafona back ndikati mama mufara zvikanzi atofara munofara here ndikati handikandiyanono ndikati ndini baba anisha obva wakata foni yangu ndobva ndaenda kuwhatsapp ndikati mama ndiri kutotengera vana hembe nebhutsu ndiri kumbirawo saizi dzevana dzehembe nedzebhutsu havana kupindura ndikati ndiri kumbirawo saizi mameseji anosvika ma6 havana kupindura ndikafona waibata foni yangu obva waisiya pasi wotaura nyaya yefoni yangu airtime yangu ichidziva kusvika ndikafona saka inini hashani kushungu ndakashanda nesimba inangu handikunyeba basa rangu rendoshanda kana iye paari papo anozviziva kuti ame real hustler hapana chendinoshaya ndakashanda neshungu ndikachesera hasina ndikapinda ndikabuda ndikasanganisa mari yangu ndobva ndati right ndobva ndakwira bhazi rangu ndobva ndati panokudhava nepapo vanhu vasokufamba panokudhava nepapo zvinhu zvakaoma wanza zvakaoma ndichisvika pamuisa munoziva ndakasvika wakagara pachiwanze nerusero munoziva wangopererwa so nesimba wakabatise zvikanzi matouya kowamutauri kuti muri kuuya here ndikati ndatoya mama zvikati ko mama shanda nguva iko kuzoya ndikati mama ini jona handichadzokeri ndatoya kuno ndichadzokera next year zvikanzi kushanda ndikati kushanda ndakatoshanda bho zvese mari yangu ndinayo inochisa next year zvese zvarege zvikanzi ndikati ndovanati handiri kumbirawo vana ndiende nevana kuhuridi ndozoya navo zvikanzi aiwa vana hapana mwana anotorwa pano babandi mwana anotorwa pano hapana wana hapana kana muchida kutotora zvinharoka mototaura mototora apa inini manje hasha dziri kupipira musoro munoziva ndakambogaya ndikati mbuya ambuya ava vari kunasa kuziva munhu wauri kutaura nayo vari kuziva here kuti zvawakataura nezvawakutaura izvozvo zviri kutonikwidza bp munoziva ndakazvibata ipapo munoziva ndakafema ndikati katatu ndadzikamizi ndova ndadzikama ndapedza kudzikama wakanditi havana atimupi kana pasina munhu mukuru ndikati okay no problem ndova ndadzokera zvangu kumba kwangu ndobva ndadzokera kumba kwasisi wangu ndasvika kumba kwasisi ndobva ndaudza sisi wabva ndobva ndatora sisi nawamwe andoti sekuru chimuti ndobva ndatora sekuru wangu tobva taenda mumba kwavo tasvika mumba kwavo vakatanga kupopota tikambotanga kupikisana ndobva ndabuda mumba maya ndobva ndaenda kurara paruwanze semunhu anga asina kubvira amborara ndobva ndaenda kurara zvangu pachiwanze ubva wasiyaona sisi wechitaura wega mupapo handobva ndakazodzwa ndaona mutswa zvikanzi uya kundo ndobva zvikanzi no wana taakupa batakupa vana unowadzosa muswani muna october november ndipo unofanira kudzosa chii ndakaenda mana september zvikanzi unodzosa vana muna october kana november so 17 ndikati okay no problem ndinodi ndinowadzora ndichipiwa vana ndikati chachaya magona ndobva ndatora apa mukadzi hatisanda kutaura naye hasati andivhurira whatsapp kana facebook ka ari zii ndobva ndati
tora vana tora vana ndo vanati kwasisi wangu chisvika kwasisi wangu ndakasvika ngorara ndichirara ndichengasvika sisi wangu ndichirara sisi wangu chimuka wachienda kumaricho ini chimuka ndichipukuta vana wangu chifesi apa hembe dziya dzandakatenga ndakatenga hembe dze2000 rand kuku akamenzi hembe dziya nebhudzi ndakatenga dziya lesi dzakaramba kupana dzese dzava zviri zvimahembe mazihombe ndo vandasiya bhegi mubaba sisi wangu ndo vananyatsamba ndikachisitengesa hembe idzi vana wangu varamba kukwana ndova ndavapfekedza madhende anapiwa ikoko ndikamuudza mufunge ndakapiwa madhende ehembe dzemaindia nezvibhutsu zvemaindia zvandakapiwa instead yondipiwa bhutsu dzandaitenga nedzaitengwa namai wacho but ndakapiwa hembe dzemaindia zvimadhire zvemaindia zvinowaima ameno zvakabvawo kupi ndiwo wakatumira here kana chii ndiwo zvandakapiwa izvozvo ndakavapfekedza zvihembe izvo ndikati no problem wanangu mwari anesi ngatiropa toda kuchiikaati harare ndichisvika zvangu harare ndo ndatiudzawo mukoma munoziva mukoma wangu wakachema kubuda musodzi mukoma wangu wakabuda musodzi zvikanzi mbayanisha ndizvo zvamafungira kuita vana here wakaona vana wangu kana maona mapicha handiti maona here mapicha amasenderwa vana mwana akapfeka chegreen andimoona chegreen chakaita sky blue so chachakapfekwa nemusikana andasendegwa makaposta kufacebook mwakapfeka madhendedhende so ndemamwe achewo ndapedza zvikanzi maadisha ndizvo mafunga kuitira vana iri komakazvere munoziva wakachema kubudisa musodzi wakarewa yeteni wakapinda muofisi mavo wakagara pasi wakatsikitsira mukoma so wakati shadi ndizvo zvamafungira vana iri munoziva nini ndakachema ndikati blazi hakuzi kuda kwangu kuda kwamai anisha namama wake dai wanga siriwo vana vangu vangadai vakaizwa vasina kana dambudziko munoziva vana vakabva vatorwa namai guru vopinzwa mumba ndovadagara tikachema tikapedza tikapukuta musodzi ndikati blazi ndo zvapo pato kuita zvechirungu zvikanzi wafungei ndikati blazi vana ava ndava kuvatora ndiri kuvaendesa kwandisingazivi ende for sure vana ivo ndaida kuvatora ndaida kuvaendesa kwandisingazivi munoziva ndakasimuka ndobva ndakati bhazi ndobva ndapinda bhazi ndobva ndati gweru ndichisvika mugweri ndobva ndabuda mugweri ndobva ndaenda kulala panzi ndichisvika kulala panzi ndobva ndakwira rimwe ndobva ndabuda kunozi ku16 kutokwe kunozi kutokwe ku16 kunokwana skipas ndobva ndaenda nawo munoziva mvura yakanaya inini nevana vangu tichifamba rodhi hakufambi makombi takanayiwa munoziva takanayiwa vana vakasvika pakuchema kunoita nekufamba nekuda mvura isi yakanaya nematsanza nemabhanangana munoziva ndaichema so vana vachinibvunza kuti deti muri kuchemei ndichiti aiwa mvura iri kunaya mvura iri deti muri kuchemei vana vakatanga kuchema vakatanga kubudisa musodzi vakati deti atisvikire kwachipenda deti munobhowa imi munoziva takasvika pamba patanga tichienda kwasikana skipasi kumapurazi iko ndichisvika pamba patachienda takasvika wanhewo wakasawandipedzera kundiona 2008 or 9 wakangoti mukoma mashadi muri kubva kupi nekabhegi kangu ndasvika hembe dzese dzatota zvese zvatota zvikanzi vana obva wandibisa hembe waenda kutsvagira vana zvekupfeka unti tagadzikwa mumoto ukazara huni tagadzira mumoto tadedema ndipandakabva ndagara ndobva ndati mama manhero acho ndonati mama weye pano mama ndobva ndavatsanangura mama wakati no problem hapana chakaipa zvikanzi no chirega ndichishedza vana vangu because vane vana vasikana chete nemukomana wangu zvikanzi chirega ndichishedza vana vangu vasikana ndoodzwa kuti ndo nyaya iripa wauya wataura nyaya yavo wapedza ubva wapedza wakati no tisati taita zvinhu zvese toda kuenda kumasowo kumuprofita wobva waenda kumuprofita uchibva kumuprofita wobva waya zvikanzi no kuti vana vasare pano mukomaka ini ndinoda but mweya wataura kuti no vana kuti vasare pano hazvii because kwawabva uku amai vacho kwawatora vana uku amai vacho waenda kumaprofita kuti vana ivavo pavari kusara vaite dambudziko vana ivavo ndikati okay mama ini zvemasowo hazvipikiswi zvataurwa ichokwadi ndikati mama ina nchagadi ndiri parani mangwana makuseni ndiriumuka 5 o'clock ndirikubira ndiruwa pasi ndobva ndagaya ndikati vana ndovasiya kupi ndobva ndagaya ndikati vana avo ndoita sei ndoenda kuwadhamba here pendinongoenda wadhamba ndorowa pasi john ndikati no hazviti ndikati no ndobva ndagaya ndikati usisi wangu ndine hanzvadzi yangu iri kumasvingo ndikati okay shapa ndoda kwira bhazi rangu 5 o'clock makuseni ndoda kwira mota yangu mvuma ndoenda masvingo ndichiti masvingo ndichibva ndarowa bhikita ndichisvika kwandakafamba so ndichisvika bhikita ndichisvika mukwashongo chakati yemu mukwangu auya nditambira mbunde sisi wangu nditambira mbunde zvikanzi andafara zvikanzi vana wenyu ndikati vana wangu zvikanzi tsano munasei ndika ndafara ndaona tsano wakomana wafara singaiti tasvika tagara
Sawano mkwacho wangu anogara na gogo wacho na mama wake. Sisongo nevana vasisongo. Zvikati ndasara muriite zvikati kunyi makanza kunomanya macha mabwenda futi makutoya kuno kuZimbabwe futi. Kuwamwe zvori kuita ma 10 years nema 5 years wariko uchinjiri kumboitika. Ndikati mubasha kusiyana kwemalevu. Zvikati zvedi ndiri kuzviona ende matsukira kanyi. Wakomana ndapedza paya takutsina kukwasha pedza. Ndaita majokisi okukwasha ndapedza. Tapedza ndikati nyaya mudariro tikati vana chiposunduruka tauda kumbotaura dzechikuru pano. Tasara pano wateerera akawasunudza nzeve. Tikati pamwe pane afa. Ndikati haiwa nomusacheni. Ndoda kumbira ndikati panapa nyaya iripo. Paya pandanga ndiri kunoku. Ndarisingazivi kuti zvinhu chii chakaitika zvinhu zvakaitika ndakasvikawo South Africa uko mukadzi aenda andivharisira imba zvinhu zvazodini saka ndakuda kuzama kuti nditaure nevana havachadi kana kundipa mapikicha evana ndainyimwa mahodhi evana ndandisingachadi kana saka ndakazongoti gendiuye nditore vana vangu saka vana vangu ndakukumbira vana ndobva ndatora vana vangu ndobva ndatiza ndobva ndavaenda saka ndikumbirawo mundisarironi nevana vangu ndichazouya ndichitora vana vangu ndouya nawo John tikaenda mubambo aiwa zvinhu zvidiki izvi musatomboare musatombotyisiye vana nditsana wangu kawo tsana wangu ndinoda pano ndinofanira kutogara pano tsana wangu ndinogara natsana wangu pano ngauye pano tikanzoka ndikati ndafara ndikati inini iripo handichagari mangwani kufeni 5 o'clock kumamisha akawa mabhazi achanokwirwa ma5 4 dzeusiku 4 o'clock hapasi 3 ndamutswa pfeke kuma4 hapasi 4 taenda tamira pabhazi bhazi rauya to 5 ndakwira uyu masvingo bridge ndaJohn ndichisvika John hanzvadzi yacho yobva yatuma vanhu zvikanzi ndemota social dauya nevanai vanhu vechiuya ndaingoona vanhu vechingouya so pamba pangu vamwe vanhu ndandisingachatauri nawo because handisina shamwari kana chika wese ndakabhana handisina kana shamwari kana chii kana ndichataurika nemunhu wese wandaitamba nawo vese handisina kana ndichataura kana achauya pamba pangu kana pashopu pangu hapasita kana kwani ndingoona vanhu vari ngoyere veseri vechikoyo chitesa vamwe vari ngoye chivhunza saka vanhu vaizvinofunza muchikati tatibvunza ushadha kwaini mwanai kana kuti shadha anga ari kuZimbabwe tikati kuendawo ndazvindobvunzawo mugugazi kuti wakatoya pane chitende motarisa kuti kune vana here tikati kuendawa tikati muunzei kuti vana iwa vana handina kuuya nevanai vana vakasara kuZimbabwe uku ndakaendeka chikati akati enda Zimbabwe akatidzoka izvezvi handina kutora titei saka vanhu vari kunyemboti akaenda Zimbabwe tikati aiwa muunzera ndakati enda Zimbabwe ndikatodzoka ndipo ndakagara paya ndagara ndakangogara after 3 weeks ndipo ndakabva ndaona mai mufana zvikanzi ndeipiwa ndikati zvikanzi koiwo wakaenda Zimbabwe kotora vana sei ndisingazivi ndikati mai mwana ko ndaigomudza sei mama makandivharira mafoni makandivharira zvese nekufacebook zvikanzi aiwa hauendi kuZimbabwe kakotora vana ndisingazivi sei hachiite izvozvo vana usaitonge vana ndewako wega vana ndewedu tese ndikati vana ndewedu tese manje vana vangu pavangu vari kumba kwenyu 1 maindilipita madays ekuti ndigare nevana vangu chiwo ndikandipe maphotos iwo waipihwa mapicha evana nemaaudio uchitaura nevana madiro inini ndikafona maaudio manga musingandipi kuti nditenge hembe dzevana manga musingandipi masaizi zvese manga musingadi kana chinhu wani ndikati aiwa vana ndakatora zvikanzi vana vari ndikati vana shama ndakatongowa dhamba wokukweko ndiko ndangodhapa nditomboziva kuti ndobva ndamunyembera ndikati vana nditomboziva kuti vari kupi saka ndagara ndobva ndapindwa nemwoyo wadzadza kuti no mai vacho wakandirwadzisa inini manje vana vanofanira kusafa ndikati vana vanofanira kusafa ende vachasafa wacho ndobva ndatifonera mukwasha handichataura naye paapo ndobva ndatifonera mukwa ndikasisi wangu handichataura nawo paapo ndobva ndazvigarira zvangu mwedzi 2 months mukwasha ovhatsvaga imwe foni ovha aishandisa foni zvikanzi mutsano muri kuita sei honai makasiya vana tasei mune vana makasiya asina hembe vana vana chekupfeka vana magumbezi havana kana gumbezi kana chii ende for sure kwasisi wangu hakunawo kana chiriko kana magumbezi hakuna kana chii ndikati ndondori mukwasha musachesori pane zvazvichiitika ndotsvaga zvimari zvangu ndobva ndatumira mari ndakava ndaita madheno vanatumira 200 US ovhaenda kutsvagira vana zvihembe nezvimablankets ovapedza vana nguva kuchikoro nguva yechirungu kuchikoro vana vangu vari kuenda kuchikoro chisati pachakambovrwa paya ini ndakatogara ndikoti saka kwasha ofa chikoro zvikanzi aiwa dhondo vari nevana vari kuenda kuchikoro ndikati ko ofa masvambisa zvikanzi no aiwa vana musachi vana ndiri kutoendesa kuchikoro inini itai zvamuri kuita ikoko zvese kuno kukavharichi ndikati mukwambo iribo yakanaka kudai ndagara uko apa mai wacho munoziva mai wacho vari kufunga kuti chii vari kuti hanzi
hanzi vana vaende kuchikoro kana vana vasina mabhedhi vanoaccepta sei vasina mabhedhi. Ndikamubvunza ndikati saka ni iwewe kundinyima kwamakaita makadhi ekukiriniki ndo zviri kuita kuti saka uri kutofara kuti vana havaendi kuchikoro. Ndikamubvunza ndikati no iwe hako handiti hauchadi kana kundiona kana kutisanganika iwe chine pakadhi rekukiriniki ndiendotora chikadhi rekukiriniki nefotokopi yako ndotora vana yamuka mai vako akandinyima makadhi akadzikanzi vana hapana kwavanoenda kana kuchikoro kana vasina makadhi vasina mabirth certificate. Ndikanzi toda kuzviona havafu akadzita vana ivavo kana kuchikoro havaendi vasina mberi. Ndikati okay hano problem ndogara zvangu kwambo zviri kufaira hangu akati no musatye zvese zviri kufaya school fees zvese ndakabhadhara zvese ndakaita bho. Ndikati okay hano problem sharp indagara zvangu kuno ndajingiridzawo tumari ndongowakandirawo ndajingiridzawo madhiri angu mukwambo ndokandirawo ndajingiridzawo kagrosari ndotumirawo kagrosari kangu batari right. Mai mwana zvikanzi cool ndiri kutaura nevana. Ndikati uda kutaura nevana saka nei mukadzi wangu hatitauri zvinhu zvinoenda nguva refu tikangoti taure taakutukana taakutobhurokana pamawhatsapp tikati taure taakutukana saka iyo vatino ndikumbira kuti nditaure nevana ndikumbira nditaure nevana. Ndikati aiwa nyaya iripo ndeyekuti vana hautauri navo inini zvichaita ndichakupa nhamba dzasisi wangu utaura navo ndobva ndamupa nhamba dzasisi wangu ubva wataura nasisi wangu achitaura saka aitaura nehanzvadzi nemwana wahanzvadzi nemwana wasisi wangu akutanga wasendera message kati uri kutora basa rekugara nemwana wangu shati akababa naivavo ndinoda kudini ndinoda kusungisa muchagara kujeri kweupenyu hwenyu hwese muri kufunga kuti makangwana ndiri kusvika ipapo zvino manje mwana wasisi wangu dhiniwe ubva wapindirana ubva watukana sisi wangu akati no isu zvokutaura tichiguma nemukoma tamubhuloka munhu uyo hatichatauri naye. Ndikati okay no problem. Ndikati chitomira wana $20 kana $10 waonawo chekubatsirika kuzimbabwe kana mauniform kana chii ndobvisikanzi ndipe nhamba dzekoni ndobva ndamupa nhamba dziya dzetoendesa mari dzemunhu kwandoendesera mari ndobva ndamupa watumira iri mari ndichabuda ndiri kuenda kugadza kadhi remukuru ndiri kubuda ndichaenda kuzodai ndiri kubvunza kumusha atumira mari doloro izvo ndikamudza kuti pane kubva august kusvika August, September, October, November, December kusvika iye zvino haatombozivi kuti vana vari kufugei vana vaita sei vana vadini hembe akati pandakauya kubva kumusha kutora vana pana December svika ndatengira vana hembe December ndatengera vana ndatengira vana nebezi yavo ndikati ndatengira letera munganami ndikati no ini ndakandatengera vana hembe nechi ndikati no problem hembe dziyo chipa handitiyo watiri udebhe chipa hanzvadzi yako hembe ndendozitora chikumba kuhanzvadzi yako hembe ndikanzi okay hano problem chakuudza chi ndozosiya hanzvadzi yangu endozitora kunozopa vana ndikati okay ndisebasi ndikanzi iwe shamwai ndikanzi hembe dzaakumusha ndikati ko hembe dzaakumusha sei iwo ndakakudzotora hembe kuti usiye vana yanzva emuganamu tata netv ibekera patv ishiye kona then uzobuya kusasa zilungisa kusasa uzobuya uzorigaya mali yanu then wena uzobuya kusasa lapha ngo-12 o'clock izwaira mnganamu busy 2 minutes munose ovapedza ndikati no zikanzi no ti haizi problem hembe dzakumusha chendotora hembe kumusha kuwana ndikati ndokuende kotora wana hembe sei kumusha ini ndiri kuno ndakati inokwata zvandakakudza ndakatora hembe indakatumira kuna zvikanzi hamene ikoko ndondati anoproma aizoora ini chausa chako vana ndinochengeta zvese ndinoita ndondagara ndagara ipapo ndiri kunzwa mai wacho wakutumira maodhiyo ndikanzi shadhi akabavana joni ndiko kune vana vari kujoni musungiseni ikoko ndekunapolisa ende kusunga atorwa nemapurisa atorwa mwana ivavo ndagara saka zvinoitika ndezvokuti muri kuona vanhu ava mufemiri mavo iyo mufemiri mavo kune vamwe vanhu vari kuzvifarira zvakaitwa namai vake naiye memu vamwe vacho havazvifariri saka vamwe vacho zvino vachitongwa vanoti vakataura ukaronga zvinhu zvavo vamwe vacho vasingasvifariri vanoti imi baba anisha zviri kurongwa zvakanzi saka inini baba anisha itai so baba anisha zvinhu zviri kunzi zvakadai imi itai so ndikamuzamai ndikati baanisa zvamakaita zvitasai muoneona inyaya yekwayari koma zviitire zvikanzi iwe waidawo ndiite sei wakabvira kudhara uchindishungurudza iye nditi
kuita mai anishande kupi chipona faundiudzwa kuti reason yakatizira ndisipo okay kana kudai pangu kuti okay handirambi kana munhu kuti kurambwa nditi chindirambawo in a good way yakanaka yekuti munoziva dai akandisiya ndine vana vanongoenda kuchikoro kunoku kueudos vanongohatauri shona izvo kana kuzimbabwe vanongohavo shona chawatogoni kana mazita vachatogoni kunyora ipapo paari timbomubvunzai kuti vana vakuwane certificate rekugraduata creshi here kana grade 1 kana grade 0 havana pese pangodzidza 2 minutes ngavatorwa waendeswa 2 minutes ngavatorwa wakabva kunoku vana vangu vasingagoni shona vasingagoni chii uchitaura chirungu chete ndichiwaendesa kuchikoro chinodzidza parungu everyday angasikabhadhari school fees dzinovanha ndine rendi ndindaibhadhara mari yake aitumira mai yake grosa chete nekutenga hembe dzake chena aichena inini ndichipfeka mamvembe iye chichena smart ichichena smart izvo vanhu mulocation mandogara wanitotaura uchiti hanzi wakatizwa nemukadzi nenyaya yachina ufunga kuti mukadzi wako smart yairowa iya iwe uchipfeka mamvembe uchingofamba nemota uchipfeka mamvembe unofunga kuti aigarira isusu ndichipfeka mamvembe wadzati wana wangu chichena iye ichichena bisa anobvunza kuti pane choishiya here kana kuti chingwa kana chii pese munhu ovanga kuti tuvurukutu dai kwangotanga sikachida ingondisiya mupama kuti ine property yangu nezvinhu zvangu ozvangobuda semenderwa arika basa kuglazist aienda basa kuglazist aingobuda oende glazist obasa ototi ashama ina ndichadzokuchengeta vanhu inde aenda basa ndakufana kuti zvinotase munhu kosta kwakandita kwese kutengesa mota kutora midziyo yangu yese kuendesa kuzimbabwe izvo midziyo yese yakagara zvese munoziva mwoyo wangu pauri so handidi kumunyepera uyu memoruka namama wake kana kuri kuti chaizvovanzvadzi tichikatadza kutaurirana tichiwirirana handidi kumunyepera inini handikunyepera ndinofanira kufa kupinda ndikaudza mama wacho ndikati mama ndikautuma vanhu ndikatitaurai namama wacho mama ndinoziva kuti ndakamutuka ndakatadza ndori pachii munhu akauraya munhu ngozi inoripwa ndori pachii ungovadaro chete wakutokutuka udzakutakwanirirwa ndinezvinyadzi nezvinyadzi handitokoni kunzwa nezvako ndakuda mupacha munyowani memukatsva nemumurume ikoko handichadi tinzvazvodizvo ndikati mama ndori pachiiko ndikati unoona sekuru wacho kuroadpot taurai namama wana sekuru wacho akadzana-dzana wamwe wacho ndiwo intaodzitokwana kati mama uri kujamuka havasupima kana zviburipwa handakuda mukwasha munyowani vamwe vacho vanotaura straight havatendereri havo hanzi ndikati ndoita sei mhuri yangu tikuida handidi kuroora mumwe mukadzi wangu ndinomuda ndoita sei ndokereta makaundi mayanisha ndiri kumbirawo mudzoke tigatitaurirane ndiriziva ndakatadza ndiregerei ndori pachii iwoke ndakakutadzira mayanisha chitaura kuti uda kuti ndikuripiri chii tidzokererane tichengeta mhuri yedu pamwe chete ndikamudza ndika handina basa nekuti uri stay in kwauri gara uri kustay in kwauri ini ndichigara ndiri kwandiri ezvino kuti ndichiziva kuti tiri mucondition yakanaka tiri kutaura tese tichiwirana hapana chakaipa ezvino munoshanda ndiri kushanda tobatsirana aibva ndibloka kana ungosiya mameseji aya aingowerenga asikapinduri kana asikaiti ndikati ndakatadza ndori pahango ndoita sei nanhasi kutaura kudai uno ndichiri kuchema kuti mhuri yangu ngaiuye ndiri kuita mhuri yangu ndigare pasi nemhuri yangu vana vangu ndigare nevana vangu nemukadzi wangu pamwe chete zvakaitika kana papa kuripwa ndinoripa handina kuti ndaramba kubvuma mhosva yangu ndakabvuma mhosva yangu mhosva icho yakaita sei isingaripwi ndiyo yandiri kuda kuziva kunyange kuri kunzi akaibva pano akaenda kuno mumwe murume zvikaramba akabuda akaenda kubasa kwaari kushanda kunyange izvino handina basa nazvo ndinomuregedza ngaadzoke tichengete wana tiri pamwe chete hamuzomurovi saka matidoro hamuchamwi wanzvanzi ndaane 10 months izvo ndakukwanisa 10 months handina shamwari aindiudza ichiti shamwari munozi aiudza munozi aine system anga ine system yekuti mumba ndikauya mumba ndikapaka mota kana 10 kana 11 kana 12 aiudza mai vake izvo haasati auya ndikangoita kanhu kadikidiki haasati auya ndikangomudyisa nemavheji mumba muine mari andidyisa handidzotenga mavheji asi mari yenyama irimo chinhu chese chandaita chete aiudza saka mai wacho wanje havana hana waibva watanga undisendera mameseji wakutanga undituka ndezvamuri kuita mazodai mwana undototora handinyengeri chinhu chese chaitika saka akaita kuti mai vake vandirenge nekuti aiudza mama wake zvinhu zvese zvaitika mumba medu akaudza mai kakati shati shamwari dzake dzaanofamba nadzo nemota vanofamba wakaita convoy nemotikari wachienda kuhwawa kumapawa shamwari dzo ndo dzinomuvhurira ndio dzinomufurira
kuti chadada ndikatoke haisi problem ndobva ndadzidzisa shamwari dzese idzo shamwari dzese ndakadzibhuroka mumawhatsapp Facebook andichataura nadzo hapasina kana one story but iye zvino pari zvino pamagurupu emawhatsapp ndiye haabhizi kutaura neshamwari dzangu dziya dzainditondizunisa ndio haabhizi kutaura nadzo ichiita anozi mavhidhio kowa yekuti vanhu munova muri 6 pascreen muchitaura makatarisana makatarisana makadii ndiye ari izvozvi ndiye mukuru wacho wekuti 8 o'clock hapast 8 ndiye anenge achitaura newadhoko shamwari dzangu idzodziye dzaita dzinodzataura apa shamwari idzodzo dzinoziva kuti no mukomana uyu akasiyana nemunhu apa mukomana uyu wanoziva futi wese kuti mukomana uyu anga ari kumberi than isusu saka izvi ndiwo wanenge uchifara chiti no okay vanyura izvo ndinotaura chi mukadzi wake ari bhizi pamawhatsapp neponini echionini apa manje echiona ndichisenda mapicture evana vari kutambura zimbabwe chinzi right good ngavatambure vana ivo iye ari kwauri iko ari kuchena echiita zvese ngachigare zvakadaro unoona wanzvadzi ndikangoti saka apa hanzvadzi shungu dzenyu ndedzekuti mudzimai wenyu muchiri kumunda makarohwa nesurprise chete makari vari wanzvadzi hanzi kwete manzi kuti mudzimai wangu ndiri kumuda back kana iye ndakamuudza kuti nyangwe zviite sei ndiri kumuda back dzoka kumba tichengete vana vedu tiri pamwe chete handisi ndakaroora mumwe mukadzi kuti bati ende iye paari haafa akaroorwa ende kunyange akaroorwa hana rukare ndikaziva kuti ari papi inini wanzvadza mota dzakazara ndinosacrifice kutsvaga pane mota kuti ndisvike paari ndisvike kunguva murume iye nchimudzi kuti wakanyenga mukadzi wangu I don't mind even kana kumusha ndikaziva kuti ari kumusha kuchristmas nemurume wake pazimbabwe page wapa apa nditori even 10 minutes any minute anytime ichitime ndinosvika pazimbabwe ipapo paari ipapo nemurume ndikasvika kuta hoto hazvisi zvakaitika izvo ndamudza izvo ndikati handirambwe murambirwe iwowo wakaita seuchu handiti wanzvadzi and handina vana vanochengetwa nastepmother handina vana vanochengetwa nastepmother handina vana vanochengetwa nastepfather hazviitike vanzvadzi ndakamudzawo ndikati chimboita zvauri kuita izvozvo kana wazonatsa kupedza zvauri kuita izvo wozotaura togara pasi udzoke kumba tichengete vana pamufunga vanzvadzi tikumbombunzwa kuti pane pandakambomurambidza kushanda here pane tanzwa hanzvadzi rega itinzwe iye memo pachake kuti memo uyu nyaya ainzwa yose ari pano tinzwe kuti anoti chii memo azvipindurire muchimuudza atofunga anzwa kuti munomuda chaizvo mudzimai wenyu ende ngadzike kumba ende pasina imi hakuna mumwe murume anogona kumuroora ende mamugoni kuroora hakuna zvoti allright ndatombona kuti angadonha pafoni yanga arimbira itinzi right memo tadzoka panapa ndofunga wanga uchiteerera zvako zvese wanzwa zvese kusvika pavagumira nditi wanga uchiteerera handitika wanzwa zvese ka ndati wazvinzwa waka zvese zvatati changa chichitaurika panapa kusvika pakupedzisira handiti saka but ndafunga kuti uri mucomment ndafunga kuti wapinda mucomment section wedzera volume yako phone yako volume alright saka iwe wotogara ipapo unzwa hanzvadzi chidzokorodzai mashoko enyu ekupedzisira amadzokorodza pano memanzwa dzokorodzai inini hanzvadzi ndataura ndikati inini pari zvino handirinyepera handiro rumwe mukadzi and iye haafa akaroorwa nomwe murume and handina mwana unochengetwa nastepmother nastepfather and handina mwana unochengetwa nastepfather hazvisi zvakaitika and iye anozviziva hari kuti ndogara ndasvika everyday ndiri kumuda bheki mukadzi wangu ende chimwe chinhu mbomutsa kuti pane chandakamomurambidza kuti asaende kubasa kana kumuti asapfeke trousi kana kuti asagadzirwe musoro ende nechimwe chinhu chinoitika wanza ndinomudza pamawhatsapp ane shamwari yake inozi Liana naBarbara wane vana vavo saka vakasiyana nevarume saka vana vavo vaya vanodini vanorojerwa dzimba kwamutare vanorojerwa dzimba kwamutare iye vana vaiye Liana naBarbara wechishanda vari kuno iye anotozvise aitondudza mune chiti aBarbara akatenga firiji yakanaka but mari yake rushota azoenda kuna achimweni kuivhio azoenda kurara nawo saka achimweni vaya vati ndiwazwa mari yekuzodi iye chidudza zvese anenge chidudza chamwari
nasi ari kuabatonono wacho ari kupi uchiuya uchindudza anouya chindudza ichitiana nasiviyana uyazienda saka ndo sandakaona kuti anga achida kuita system iyo yekuti no ezilongo vana acapture vana then inini handisina access otora vana vangu ovarendera otanga kuita zvinhu zvake nevana vangu ichitsvaga musikana basa saka izvo ndakazvibloka ndo ndazvibloka ndo ndatora vana vangu ndikati no vana vangu vadini havaitwi izvozvo saka imuri kuti ari kunakidzwa nezviri kuitwa naliona izvi ndo zviri kumunakidza izvi ndizvo zviri kumunakidza izvozvo ari kunakidzwa nekaka independent handiti vanongo achitaura kuti hanzi ukagara usina murume auri safe hauna kana munhu anokunetsa kana anokuti chii unoita zvawada inopera iyi siyana nazvo izvowanzo ndingamudzoti izvokutaudai tingadai tiri kure kusingaite tingadai tiri kure manzodzo tingadai tiri vanhu vayo tiri kuti uwerengawo kana mupari womwe vanhu tiri vanhu vayo kuti ameno tingadai tiri kupi but ine chimwe chinji handidi kunyebe vanzvati mema I don't blame him handimublame munoblemani izvo ndingamudzaizivo mama wake wakamudzaizvo paari ipapo kuti dzokera saka munoblema amai kuti ndo vanokondrola vangachikondrola marriage yenyu zvese ndiwanokontrola ndiwanomudza zvekuita ita so iye mama hana problem pari hana kana problem 2 minutes haatorite manongadzokoyo akaudza zvekuita zvekunzaro manje kuita zvekunzaro Alright, regai tichimbodza kuna memo hoyo muri kumako kwanzi ini ndiri kuda mukadzi wangu ini mwandina vanochengetwa na stepmother ini handina vana vanochengetwa na stepfather ini handiro rimwe mukadzi iwe haurogwi ukangoroora ndiri kusvikapo chete ipapo panotobaba munhu chete haiti handipi mhiko yakadaro handisi chikwambo chake kaini chekuti anoita zvaanoda achizoti chichadzoka back handisi chikwambo chake kaini izvezvizvi iye akaroora handiti arogara nemukadzi akandisendera meseji akati ndaroora ndaane mukadzi ndautora vana vagara nemukadzi ndikati ukatora vana vangu anokwanisa here kuvachengeta akati handina problem nazvo ane mukadzi waugara naye but ini handina problem nazvo zvekuti ane mukadzi kana but zvekuti mema haroori mema anozodii no man handiti zvekunzaro kana ndiri chikwambo chake here chekuti anoita zvaanoda achizoti chichadzoka back kwanzvanzi makatoroora ini ndinomudza izvi zvese zvandaimudza yanga iri soto ndazozviona kuti yanga iri soto aiwa kani mapoto aripo kani tinongoita zvekunzaro mapoto aripo but handina problem ndanga ndiri kubika sadza mazuva paya chindiri kubika sadza ndanga ndiri kubika sadza izvezvumba zvese izvozvo nditori hwami mumba iwe mukadzi wako agari ipapa anoita achiuya plaza ina handina basa nazvo zvekuti waroora mukadzi kandi waroora wakadzi wako soto izvo kana mapicha andinoisa pafacebook ndichidi itori soto ndochizviitira soto unekuda usvotesani orit uda usvotesani iwe zvemukadzi wacho kutodzoke kumba kutodzoke kumba kaiwe mukadzi wake imi maishadhi muri kudiwa kumba uko aiwa akani achadzoka ake achadzoka many ways kuti adzoke pasina kudzoka make a plan even kuti ufe I don't mind wanzoti kuti musamuone ita ende for sure akafa ndipe cheta zororo akasafa handina zororo handiti munyebera wanzoti ipapa handiri munyebera ende ukushaya munhu chaiche anogona kuroya chepa ende munhu iye n'anga dzakazara kujobek n'anga dzakazara kujobek kushaya mari yekubhadhara ingobhadhara ndichaenda kuzimbabwe kana ndaenda zimbabwe wanzwadzitika muchazongonzwa kuti no zvinhu zviyazotoitaura paya paichiti miri watika zvakaitika ende kufa kwake ndo ndichaita zororo akasafa handina zororo mukati meupenyu wangu handidi munyeberi saka the love yamuri kushowa panapa kuti munomuda zvisingaiti memo uyu dei kamaiziva pose musinambomuhurira manga musinga munoziva kuti hanzvadzi regai ndikudzai munoziva mirai ndikudzai hanzvadzi munoziva kuti mukadzi haadi kukontroliwa kunge bhora zvamuri kuita izvi kumuti jambu okubvunzai kuti how hai hati mamunzi achiti kwai ndakatiza musipo mira memo iwe mira iwe memo utakupa mukana mamuziva memo achitiranzi ndakaita zvokutiza musipo because muri munhu anotyisa
andimazviona. Munozati mukadzi kana patodaro majeka yave slavery, haisiri rudo, haisiri marriage. Mukadzi afanira kutya murume wake. Mukadzi should be free kumurume wake, should be open kumurume wake. Andimaona. Zvino mukana mukadzi akuti mukapinda mumba otiza onowanda seri kwedhoo kana kunofuga musoro, haisiri marriage iyoyo. Andimaona. Mukadzi waimutadza kuti munomuda chaiko asi anzvadzi munoda kumbodzidziswa zvakasimba. Definition yenyu yemarriage ka haisiri iyo. Inopesera yachinja kuita obsession. Haisiri definition yemarriage yenyu yamava nayo iyi. Because mukadzi wenyu chimuda munomurespecta. Mukadzi wenyu chimuda munomuregera achisununguka hafango kukutyai. But the fact yekuti anokutyaika, something is wrong ipapo anzvadzi. Believe it or not. Something is wrong. Right? Anyway, gatindei panyaya yenhingirikiri yevana. And pane vana vari pastikeni apa iwe memo vari kuti ngochiti kuda kuti kudini nyaya yevana naimemo. Inini wana ndoda kungomubvunza zvangu kuti saka kwavari wachasvika rinhu vasingaendi kuchikoro unotowana hausi kuenda kuchikoro. Kwanga vari kwarisape wana wangu vachienda kuchikoro. Izvi wana hausi kuenda kuchikoro wakagara. Saka ndoda kumubvunza kuti ari kufungeiwo nevana. Ko iwe uri kufungei nevana? Inini wana chero 8 months. Inini no. Mira chorufunga nevana iri. Ndakakupa nhamba. Ndakakupa nhamba. Wana waenda kuchikoro anditi. Hapana kana $20 yawakatumira kana $10 yawakatumira Zimbabwe kuti ndatumira $20 kuti mwana atumirwe masocks kana kuti wana watumirwe watenge 5 years school fees. Kana $20 kuti ndatumira $20 wana wabhatirwe school fees. Ne$10 kuti wana watenge masocks neboots. 9 months. Ngomeza mati. Namba andina kupera namba dzemunhu wanda. Ukandioitesa mani. Vana vari kuenda kuchikoro handikupinduri ipapo, I'm sorry. Okay, mira ndipindura nditi. Chazopindura kana ndazwa kuti Zimbabwe wasenda mari. Ende ndogara chikudzwa kuti uzoziva nyaya dzevana ndichazotanga kukuudza kuti vana vakamira so. Pandazwa ndawana receive. Izvo ndiri kutaura nomupambo izvezvi. Pano kudiwa maschool fees, padiwa vana wadiwa mauniform, wadiwa zvese zvirudiwa. Pano mabhuku, masecho zvese zvirudiwa, watonyorera list izvese. Zvese. Ndipindure wana mabheti wana makadhi ekuclinic. Saka wanotsvagirwa nzvimbo yacho sei? Vanhu wacho kuti nditumire mari vanhu wacho vakandibloka. Ndinotumira mari yacho sei? Kumusha kwacho. Vakandibloka vanhu wacho. Mameseji achindokwanisa kusendera futi andaitaura nawo. Ndikafona izvozvi zvawadairi mafoni awo. Ndikafona izvozvi zvawadairi mafoni. Saka mari yacho ndoitumira sei? WhatsApp yawakablokwa ndeyasisi wangu. Inini munhu wandakakupa anotambira anotora mari. Unadzo namba dzake nezita rake nesenemu. Zvekuti hanzi wazodini unotumira mari ndisina kutanga ndataura nevanhu kakuti ndiri kutumira mari. Unotaura nose iwo chiwatretena chodzoti ndiri kuuya ikoko kuda kumusungisa, ndiri kuuya nemaloya, ndiri kuuya kuda kumusungisa. Muchaiurira mujeri makakidnepa vana vangu. Ekuenda ndagara ndiri kuenda ende kutamdosungwa. Makakidnepa vana vangu. Nhasi unozoti hanzi vana havafa vakadzidza vasina makadhi ekuclinic nemabheki. Unofunga kuti ndekupi kokuti vana vanodzidza kunyange asina kadhi roisi takakurawo ndisina makadhi ekuclinic. Kana mabheti ndakatora bheti ndane 17. Saka anzadzi muri kuti mimi kuti memo akwanisa kuona vana winge abvisawo something pavana. Vana memo kana achida kuziva kuti vana vari kuenda kuchikoro here kana vana vari kuchichika. Inini kuno nhamba anadzo dzandakamutumira dzemunhani kune vana kwetotumira mari. Ngaatumire mari ikoko. Akatumira mari ikoko $10 kana $20 ndipo paachandiudza kuti no maiwe vana vatumira mari kuno. Mari iyo takutenga mauniform kana takutenga masecho kana takutenga mabhuku. Ndipo ndichazoziva kuti okay waziva kuti vana ndipo takuudza kuti urongwa izvo vana vakugadzirwa zvokuti vaenda kuchikoro. Vana izvo vakuenda kuchikoro here kana vana vasi kuenda kuchikoro. Zvemabheti siyana nazvo because takakura tisina mabheti. Mabheti chinhu chekumashure. Kana iwe wane shungu yekuti titore mabheti certificate uchazoudza kuti wakuda kuenda kutora mabheti certificate. Toenda kumusha tese anytime unondiudza mari ndinaya kuenda kumusha. Toenda kumusha tese toenda kotora mabheti. Zvaitazo kuti ndinoenda kotora mabheti certificate namukoma wangu handina zita mukoma wangu rinoiswa pachitupa chamaronzi. Anofanira kuti ndiende kotora mabheti namaiti kana namaichedza. Kana uchida nditesa izvozvo ndinoenda kuZimbabwe chitupa ndinacho ndienda kotora mabheti namaiti namaichedza. Poi ndikigedza kutswa zita rako unoti unosparira handina kufaka. Right. Saka kwamuri anzvadzi vana venyu mati havagoni shona. Vanzvadzi vana venyu vari kutonetsikana even kunyora because vaadapta vanga vajaira kunoko. Saka kuZimbabwe vanofana kuchinja kuti vachigona kuti vataure shona vachididi zviofisi zviri kunetsa.
handiti kwavariko zvine zvivagere zvakanaka here vanhu wanzvadzi ina ndiri munyepera pari zvino handigoni kupindura ipapo kuti vana vagere zvakanaka here kana kuti hapana because the situation yacho indiniziva iri kumusha 1 2 nechimwe chinhu chiripo ndechekuti vana vangu ndikamudza chimbomubvunzai paari ipapo kuti vana vako since wane bepa here certificate rekuti wakambogirajuata grade 0 kana grade 1 kana chii hapana kana ane bepa rekuti akambogirajuata kana pai kana handiti wakavabvisa here wachienda kuchikoro iwewe wakavabvisa kwatisapo wachienda kuchikoro izvezvi vana izvo ndikamudza kuti vana vari kuzimbabwe shona havagoni shona wachida kuti nhasi vanoti mangwana uchiti mangwana vanotaura zvimwe ukamhoresa anoti manheru masikati havasati vogona shona influent vanhu vaive vachiridzidza izvo vakabva kuno vachigona kunyora mazita avo ane shagumbo adhegumbo izvo hapasina kana nachagona kana kunyora zita rake kana adi kana chii hapana chavanogona kuita chete kuimba masongs ajapresa ndiwo andakapa ndakavatora kwambuya ndiwo masongs avaichiziva vana ga vana vati chi dzikaeria ndiwo masongs chete ndozvavanogona vana vangu chete kuimba hapana chimwe chinhu asi mutarisa mai wacho munotarisa muone kuchinja kwakaita uchiuploada mafacebook mapicha mafacebook nemawhatsapp uchiorganiza mavideo call 8 o'clock izvozvo hazvina kana basa nezvatiri kutaura hazvina kana basa zvitombopindiri pandau yewona yatiri kutaura hazvina kana basa kuti apa haasi kuziva kuti vana vake vari kudyei vari pai vari kuita sei hanzi ndiri kukaurisa baba shamwari yacho liyana ikandudza ikati unofunga kuti uri kukaurisa memo pousazonzwa kuti mema ane nhumbu ndipo wachaona kuti hausi kukaurisa memo urifunga kuti chibereko hanzi urifunga neshamwari yacho urifunga kuti chibereko hanzi urifunga kuti wakavhara chibereko chake chekuti azvare uri kupedza nguva yako saka apa hanzvadzi yangu hamusi kuona kuti vanhu vamakukanganisa vana manje vasina chavanoziva nyaya haisi nyaya iyi makuita kunge isiri yenyu muri tu makuinvolva vana its like imimi makushandisa vana kuti murwadzise memo akatorawo vana akaisa kuna mai vake oshandisawo futi vana ava kuti arwadzisewo futi imimi saka imimi makushandisa vana seponi yekuti murwadzisa nemi pachenyu andimaona ende wanzadzi apa kungoti hatizivi kana muchigona kundibatsira wanzadzi because zvimwe zvinhu zvandiri kufunga zvakadaroka ndaiti dai papangone kana kuti welfare kana orphanage yekuti kana vanhu vaya vanoda vana taigona kungoita zvongoti tongoita madhiri ekuti tisanganise totsvaga munhu anonge achida vana totora vana ye topa munhu kana tovaisa kuorphanage vochengetwa ikoko kana kuti munhu anonge achistandard yekutsvaga munhu anonge achida vana tomupa munhu otora vana tikogare takanzera toziva kuti hana vana atamba yake saka pichiri kurwadza nechekuti muone vana venyu vari kuna memo ari kurwadzawo kuti aone vana vake vari kwamuri ndo zviri kuitika exactly wanzadzi ari kuzvinzwa iri kufanira kuita network mirai angadonha izvo zvine network toda kuti titaure zvaanonzwa kuita zvokuti hanzi mazondinyebera kana kuti mazoita sei hello memo ndikukunzwa right wanzadzi hapana kana kuti one kizve ndakamudza ndikati no mukadzi wangu ona nyaya iripo inini izvezvi ndiri kugara ndega mufaro house kwandiri kugara muno mune 2 room no ndemufuhouse handina basa nazvenyu kugara ndega saka inzwa isi aiwa mira zvetitaure ndikati no nyaya iripo ndekuda izvo ndafunga kuti ini nditore vana zvandafunga nditore vana ngatichibatsirani iwo ndoda kuti utenge bankbet sezvo vana vari 2 wotenga bankbet nemablankets 2 kana nemablankets 2 nezvimwewo zvevana kana wapedza izvozvo ini nditumidzira mari pabhazi vana kuti wauya kuno kana chida kuti vana wauya kuno hazonditoreri even kana 2 days ndakatopiwa kudhara wakatiti 6,000 7,000 rand vana vanouya kuchopiki ndikati no problem ini ndokutumidzira mari vana wauya kunoku handidi kuti vana wauya uchisvika uchitambura zvikanzi inini handiite izvozvo handitengi mabankbets nemablanketi kana vana vasina kuuya ikoko ndinotanga ndaona kuti vana vauya here ndozotanga kutenga mablanketi pasina izvozvo shamwari ini kanganwa handiite zvinhu zvakadaro izvozvo nditoripo apa anonge unonzitenga mbedha wana wasatoone zvakamboitika kupi naimi memoti aiwa imbomira wakadaro ndati munhu unonzitenga mubhedha
then kana watenga mbedha wana uzouya kunoko zvakamboitika kupi nematauriro ari kuita imbogaye matauriro ari kuita but hanzvadzi imimi kana muchida mukadzi wenyu you provide for mukadzi wenyu munotenga mbedha wacho muri imimi zvino kana mukadzi wenyu achita 50-50 nemika saka imi hamusiri musoro wemu anoda kundikaurisa kana ndatenga mbedha uzondudza kuti hapana wana wanouya kunoko ndatenga mbedha Alright, ngatitaurei sevanhu vakuru. Alright, ngatichitaurai sevanhu vakuru timbosiya nyaya dzekusvotesana. Handiti. Zvikanzi wana anzi wana ndinofanira kuchengeta wana uya nawo undipe wana ndichengeta. Ndikati iwe uri kustay in. Uri kustay in. Alright, anzvadzi ndiri kunzwai ngatimbosiya nyaya dzekusvotesana handitika. Tite serious handitika. Ndoda kuti muri vanhu vakuru mese. Ndoda kuti mumbosiya nyaya yenyu yegodo. Nyaya yenyu yekurwadziwa neumwe neumwe. Nyaya yenyu yeruvengo rwamunaro right now. Timboisa paside. Timboita what is good for vana ava handitika ende nepekuti pakati penyu paite do you know kuti munogona kusiyana henyu nhasi asi mukaita peace mukaita co-parenting mukachengeta vana vaimba muchiita asi makasiyana henyu shadhi waroora umwe mukadzi iye mira memo iye memo avewo nemumwe munhu asi muchiita co-parenting muchinyatsa kunzwisana zvakanaka pavana venyu handiti handizivi hangu kuti munogona kuti kuzvinzwisisa here zvandiri kutaura izvi toita way forward yekuti maybe imi mowirirana pano kuti vana vadzoke kunoko then vana voenda pamunenge muchikwanisa kuita access kuvana mese muri two handimaona kana mawirirana kuti hanzvadzi muri munhu wemurume hanzvadzi yangu ndinokuda zvisingaiti shadhi uri munhu wechirume toita kana kuti arrangement yekuti maybe vana vakauya kana mati imi muchagara nevana pamba pakasununguka panotsvaga musikana mai vachisvika chionawo vana vavo zvakanakanaka anytime vachidzokera kana mati oraiti ndinenge ndisipo iye ngachirega zvesiti ini agare nevana vake handika vana vouya voenda kuna mai ogara nenhingirikiri isanhingirikiri itachekiraiti mogara nevana venyu mese muchiita access kuvana venyu handisi kuti munopaonawo sei wanzvadzi vana handina problem inini panapa ndinogara ndega ndinogona kuti kana vana vachiuya ndinogona kuti ngauye nemwana wasisi wangu pane musikana mwana wasisi wangu asingaendi kuchikoro akatogumira grade 7 iyi musikana mwana wanzvadzi yangu ariko kumushoko ndinogona kumudza kuti nonga wakwire vese vari 3 vauye kuno nevana vangu auye achengeta aiwa memo dandru vana vakuchiuya vana voivoya nemukoma washadhi voenda kuna shadhi handika iwewo unenge wakuita access kuvana handitika uchiona vana vako paunenge uchidira aiwa anoda memo haudiwe ndinoda hana mudhira akambondudza ndakamudza akazi kakutanga kakawanda wanzvadzi ndichimudza izvo kungotaura anzvadzogara neumwe munhu akandudza akati shamwari kana iwe uri umwe vana iwosiya kwavari chengeta vana vari kumusha kwavari ikoko siya vana because vana iwoga wakateiwa kuti vana iwo chingoya navo pano iye ari kubva kwaari uya otora vana nemapurisa oenda nevana iwe osara usina vana zvese ndakazviudzwa izvo ndakazviudzwa zvese izvi wanzvadzi aiwa mapurisa amboinawo anditenge tawirirana pano here mapurisa amboinawo chetawirirana pano anenge ongoya achionawo vana vake zvakanaka andimaona mapurisa azoinawo chetawirirana zvakanaka kuti panongouyawo paweekend achionawo vana vake andimaona mapurisa azoinawo plus ini ndiri covered wanzvadzi because vana everyday izvo mukwamba ari kutumira mapikicha evana nezvavari kudya nechichi izvo kutaura kudaiwo ndatongozviginawo zvangu kutaura navo ndotaura navo mavhidhiyo mameseji ndinotaura navo izvo ndaane kadhi rangu vatumira madhata kumushoko mukwambo ndinotaura navo kwavari vana izvo pakutaura kudaika ini nesaidi rangu nditori covered because wese ndiri kutaura navo saka machi iye manjika ane kaya kekuti neni handisi kutaura navo ndiri kuti vana hameno kuti ndakatowadhamba kana kudai asingazivi kuti aiwa vana vangu havafa kadhamba hapana handina ane chandopa ndimire ndese kunyange zviite sei hazvivi zvakachinja enda zviitike kuti vana vavo vabve pedyo neni kunyange zvodii saka tiri kuti vana ngavachiuya vagare nemika iye achipota achizoya kuona vana vake wanzadzikaumudza chimwe chinhu hakuna munhu anopota anobva kudhebheni achizoya achizoona vana kuno
wanzati ndinomuudza haasi kudhembeni ari muno asi zvinenge zvisina basa kachero akave muno mujobbek at least vana anenge ouya kumba kuyachiona vana chinoitika wanzati hakuna mukadzi wangu anozouya kuzoona vana tisati tapinda muright communication yedu tiri tu isusu pachedu tisati tapinda muright communication yedu tiri tu pachedu handidi munyeperepo wazvanzi vana vafe vakauya pano ende vana haafa akazouya kuzi tangu vakauya pano panoitika mascandals. Ndoda kumuudza chekutanga ndechekuti inini naye titange tawirirana tiri tu tikawirirana tiri tu apa kuwirirana kwamuri kuda imimi hanzvanzi shadhi kuwirirana kwamuri kuda muchiri kuda kupuwa makumbo namemo here aiwa mukadzi wangu ndopandokuramba ipapapa ndokuramba makumbo sei ari mukadzi wangu saka muri kutomufunga makumbo ake zvakasimba zvisingaite ndiri kutomufunga zvisingaite ende dai paindaitoziva paari ngadaenda todhiraivha kana izvezvi kutoenda kutomuona ndaitodhiraivha izvi kana izvezvi kana sikaiti zochagara vakadaro vana vafu vakawanda kana gara vakadaro vana vafu vakawana ende ipo regedza kuvatumira handiti uri kufikisa inini regedza kuvatumirawo mari kwavari ikoko gara kwauri ikoko taura nevavengi vangu ikoko uchifunga kuti vari kusekerera usingazivi kuti no vanonge kusekeri vanonge vachikunyeya futi ya uri ikoko fine handina basa nazveni hauna basa nazvo chigarai makadaro handisi zvibereko hazvina kuonini saka chichi kunetsa pavana kutoziva kuti vana vari kuita nezvei iwewe chirega kunditsvaka zvese zvauri kuita kufacebook chirega kuzviita urege iwo neni memo hatisati tapedzerana because uri mukadzi wangu ende zvinhu zvikaramba kugadzisika pakati pangu newe hazvizvi zvikaramba kugadzisa I find another way and the way ndichapedzera ndaita memo ndiri kutsvaga muroi chaiwa straight ende izvi ndizvo ndinotaura pane munhu wese ende ruzhinji rwese rinotoziva kutogara ndichizvitaura ndichatsvaga munhu anogona kumeka sure kuti you die or you stroke or kupenga ndikangowana I don't mind even kana kusacrifice naadi kana anisha mwana wangu ndiri kushaya n'anga ndikana uinayo n'anga yastraight ushaya n'anga yastraight ngiripo one iri straight kwete vanotora mari apa handisina uri ndiri kuda pahasha pacho ipapo ndipe ndiri kuda memo handidi kunyepera kana kuita seka nohwatsira memo handidi kana uri kurarama memo uchiita zvokuita nekundirwadzisa kwese uri kuita uka nekurwadzisa vana vangu ka ndiri kuudza ndiri pano iwe ndowatanga kurambwa irewe ndowatanga kurambwa tatine muchato usakangana chekunyanya kurwadza chii zvaurikutamba izvi zvaurikutamba izvi memo aiwa handidi kunyeba wanzadzi apa handidi kunyeba hamudi kurambwa maramba kurambwa handidi kurambwa aiwa handida vanochengetwa nastepmother kana vachengetwa nastepfather hazviitike ende ndichazomuudza wanzadzi kuti hazvina kuitika zvandiri kumuudza ndiri pano ndichazomuudza kuti hazvina kuitika ya ndiri kumuudza ndiri pano ndopika namai vangu vari pachiuro pasapa handina vana vanochengetwa nastepmother vanochengetwa nastepfather handina izvozvo ende ndiri kumuudza ndiri pano alright regai tiite so rambai muri panapaka memo ndoda kumbokudonedza handitika memo iwe unopinda mucomment section handitika ndimoma uchapinda hanzvadzi vanosara vari apa ndimbo kune vanhu vakaonda kuti toda kumbotaura nehanzva imbomira mufacebook saka kuna vanhu vakaonda todautaura nehanzvadzi totaura nehanzvadzi saka ndoda kumbovhurira vanhu vanotaura nehanzvadzi namemo saka since memo aragara ariwe pano ari mucomment section achaona macomments anenge achinza chitaura nevanhu mucomment section imimi muchitaurana nevanhu vachafona varikuda kutaura nemiri muchipindurana zvakanaka handitika saka rambai muripo regai ndidonedze memo first then imemo tozotaura kuseri right toona tingafamba sei right guys andiselina varimo here namba dzekufona guys munadzo namba dzekufona can you please call vari kuda kufona vese totaura nashadrack shadhi uripo chifonai titaure nehanzvadzi tionesani handika toona kuti toita sei totaura nashadhi totaura namemo toona tingabatsira vana ava sei handitika right saka vari kuda kufona namba dzefoni munadzo musafone panhamba dzina shadhi handika namba dzapinwa apo idzo ndo namba dzamunofona hapana pati we are 1000 people right here handika and okay we've got our first caller right now. Let's hear what she has to say. Hello masquera say tasquera
Taswera ndoda kutaura nababa baba vevana vakaroora memo ndizvo kana ndizvo zvandikuteerera zviri kutaurwa vari kutaura chose ende vatsanangura mafambiro vakaita nevana vavo vakazodini zvose zvavatsanangura zviri pamwoyo pavo. Ngatidzokere kumashuroko. Baba he was abusive, vaimwa doro, vachirova mukadzi, vachidaida, vachikontrola. No, mirai baba ndikuudzei, ndoda kukubatsirai padiki ipapo. Mubva matoziva zvandiri kutaura. Kare kenyu maiva munhu aimwa, maiva abusive. Hakuna mukadzi anodaurirwa mvura pambedha paakarara. True. Hakuna. That's being respectful for your wife. Autori bucket remvura kwakukuturira munhu mvura. Even though aita chinhu chiri wrong, wait until tomorrow and then say, madam, garapa asine zuro paya pane chawakaita handina kuchifarira. Kana muri mumba mune rudo chairo runopisa. Munoziva here kuti zvose zvamaiitira memo zvaichengetwa pahana pake. To tell her mother that's the only person she can tell what she's feeling inside her. What was going through to her, it was a pain. Handisi kufevhera memo yao, ndoda kukugadzisa netse muri vaviri. Ndatoona kuti musoro yenyu pane pakaklika pasina kumira zvakanaka. Vana vamakutora muchinanaidzana, muri kunanaidza vana kuvaita front kuti mutikane mabhora. No, that's being wrong. Very, very wrong. Inini kwakutanga, you were abusive men. You seem as if you're not happy with the memo inside in your house. That's why you have to pour the bucket of water on top of her. Makadini makambotanga makambogadzirisa correction iyo yokutanga. 1, 2. Inini mukadzi akaona kuti pano ndikaramba ndakagara nemurume anorova anoga achindirova mangwana achandirova vakandirova zvisiri izvi ndikamuka ndakafa. She ran with her life. She didn't run out of the marriage. He ran for her own life. I'm not going to notice why she has to pick his bags and go. Because everything that you did to her, she was piling it inside her. She never let it go. Marriage, I say, convincing I have to do things with force. No, that's not that. There is no love like that. That is abusive. Love is strong. You could even you are older than that child, that memo. You were supposed to lead by an example. Mature, you can do things in mature way. Atrava nizoma kukora akupirana mbuya nehandaka ukuthi baba vaenda kunokuenera voneta 10 years 15 years variko vachita zvavaroda vachita zvoda kana vadzoka mai vohwarara. We are in a new generation that live with a marriage which is happily marriage and happily father. Even though you were my chenesa muchivaita zese, you were supposed to show more happy mumba kuti mukadzi afare kugara mumba make asina fear. Izvo kuti anotaura zvese kuna mai because you were taking advantage of either age or something else. Inini zvamaikwanisa kuitika kuti mugadzirise memo maiti memo, I don't want you to talk kuti zvese zvanditakanganisira mukadzi wangu ungotaura mama. So rako kana ndiri kukanganisa kana ndiri wrong undionesewo. My mother understand. No, I want you to keep quiet until I finish talking. My father would talk my views. Ake iye memo. Ari mukadzi ari mumba. Baby, unoziva kuti mumba mukadaona language erudo mukadzi anofila welcomed. Anofila a warm of love in that house. But in mamsingaiti all these things. You were doing a thing that you grew up in a broken family that was very bitter. You came in a broken family that was very bitter. And you want that woman who's staying with you to feel the bitterness that was on you. That bitterness, is not for the marriage that you are doing now. No. It is your past that we are coming from. Your past is telling the story of the marriage. I'm very angry with you because you didn't want to take the emotion you passed in, you maintain in imo gatherings. In the blood. The way you explain, the way you rotation is that's being abusive. You don't love those kids. You don't deserve to have them as well. You don't have even a 50% of right to have those kids. Never. You are out of place, both of you. Because you
nemo aufawarohwa nemwe murume hakuna mwe munhu uchodana munoungana kuti munosuwa nekoti mukasungwa mungana mujeri imambudi ndinoda kukugadzirira kuti makanokuripotera kumapurisa all these things that you are saying munosungwa you can stay in jail for 50 years for that. Before I go to jail, I make sure I kill him. I kill her and I kill myself. Then all those sports is going to finish them. Internet is too much. You need somebody else to sit with you and go on a side and look at her. Listen to me. Your bitterness that is in your past, before you marry this child, before you marry this woman, it's from your family where you are coming from. I'm telling you, that's where it is. A broken family. It carries on like that system. And it keep on going into there. Now you are keeping going into the kids as well. Then Andrew Zimbabwe was going to sue you there and get you arrested because you don't want to listen what we are helping you. You can't bring a wife by force. By force. No, that's not it. She's got his own say. She can say no. Per marriage, yes. Per marriage, Munani say per marriage. No, I can't. Why? Because I can't handle him. I can't handle him. I can't. I don't have that love. It's off. akutonhora chaiko ende runopedzwa nema-actions anoitwa nevarume ma-actions ndoanoita kuti rudo rupere. The only solution that you are going to do for you guys, for you, is to help those innocent children. Those innocent children, they need help. Don't frustrating with these two. These one they need Lord of Jesus in Nazareth. Yes, isusu we are here because tinobatsira vana because like now mukanzwa washadha ataura kuti vana I can't comment kuti vana vari sei kwavari. You know that is scary. Zvotyisa kuti chibvunze baba vane mwana kuti vana oti andikwanisi kukomenta. So pamwe vatorora vasina kudya and the father doesn't know. But ivo vari kubika sadza. Memowo pamwe adyawo kumba kwake kwari kushanda but asi kuziva kuti vana vari sei anomaona. Saka it's kind of weird and scary kuti zvinofamba sei kuti you can't comment kuti vana vari kupi vari kurarama sei imi muri mune vana. Mama can go to Zimbabwe and report this case to the police, and then the children can bring to the police in Zim. And and where are they? And then they bring in the book. Tatanga tambotivu vatu vatrai kuti vawirirane panyaya chevana kuti zvofamba sei but I'm waiting for that thing to happen. Maitinzwe matira ngadzi. I'm waiting for that thing to happen. Kuti vaende kumapurisa weZimbabwe, then vaende kurowa sisi wangu, then varowa sisi wangu vachavarakidza kune vana, then varakidza vana vatora vana, then voenda navo. Then from there, myself, I'm not in Zimbabwe, I'm in South Africa. And in Zimbabwe, I can't take even 1 hour to be in Zimbabwe. I can fly. Then from there, I'm going to sort out everything. Then it's going to be done within 2 hours or 30 minutes. If 30 minutes is too much, within 10 minutes, I'm going to finish all those things. And we are going to see who is going to lose me, Memo, or his mother, or her mother, or her father. This is where I'm waiting for that time to come. Ndakamira kuti vaende kotora vana ivavo nemapurisa and even kana uchida vana pavari izvozvi ndinovaudza pane vana anenge achida kuenda kotora vana ari free ndinovaudza pane vana kuti ndinokudirecta kana upa nhapa endei pakati meenda kotora vana ivavo ndoda kuona kuti anonge avatora achavaisa kupi anonge avatora bheta achengete zvake iye vana ivo handina problem navo kwete kutora vana vangu oendesa kuna mama vake akaendesa kuna mbuya vangu this is South Africa and I can't take even 1 hour kuti ndisvike kwakaendesa kune umwe munhu asiri ambuya venyu. Yes, it's fine. Akaendesa kumwe munhu asiri weukama womukadzi kana kuti akachengeta zvake vana ivavo iye munhu iye anenge achida kuchengeta vana handina problem nazvo handina kana even a single problem. Munhu anenge achida kutora vana kuti achengeta vadzidzisa aitire zvese handina problem nazvo izvozvo. Ndinotaura naye ngaatore vanhu achengete charisingari kuti vana vangu vaende kwambuya ikoko ndizvode kutaura kuti pano ndizvo ndakamira pano ndizvo ndakamira pano asi kana vana vachienda kune umwe munhu
Munhu handina problem nazo hanzvadzi kunyange muchida vana torai vana muchengete muendese kuchikoro muite zvese handina problem nazvo but vana vangu havaendi kumba kwemukadzi ndo pane nyaya yangu ipapo kana kuhama dzemukadzi handidapedza ipapo You are hiding from the responsibilities, Evana. You are taking that memo. Okay, my responsibility kuti vana responsibility kuti vana vaende kwandisingadi kumba kwambu yangu wakanimushira imba yangu ndotsiya vana vangu vaende kondotumira. All right, okay, caller. I think we tingatoisesa mukasiriko because ndikuona ndakutarisa kumberi nini handichatarisa kuti igumire panapa nyaya. Ndikuona kuti inogona kuzodisturba kumberi uko guys. Okay, regai mumbotaura nababa kana vari kufona kana vapedza kutaura nababa then maybe mumadiaries ndotsvaga munhu ari kuda vana vekugara navo then mwana otora vana ogara nevana because baba truly speaking tikada kuti manikidze kuti ngatidai chokwadi makwazizochema kuti paita zvinhu ndo zvatitoda kutora kuavoida izvozvo toda kuti vana vaite safe because chiripo ndechekuti shadhu haasi kuda kuti vana vaende kuna mbuya vake ndo pane nyaya haasi kuda kuti vana vaende kuna mbuya vari kuti ndo vakaniputsira imba haasi kuda kuti vana vagare namemo ari kuti handamwana nichengetwa namemo harimona uyu memo wari kuti iyewo isusu takutya kupfegi kwedu kuti baba vatoti handisi kuziva kuti vana kwavari vakamira sei zvakuturovesawo nehano. Right, kola do 90 tore vamwe timbonzwa kuti vamwe vanoti chi kola dzimai imwe phone yenyu iri kumasure +263 can you switch off your phone, can you switch off the other phone naye musafoni kana muchizati mune dzimwe phone dzamuri kuti mune madevice 22 because mukudisturba please kola mune one phone musafone muine two madevices handitika right. Vamwe phone itinzwe ukafona uine two mafoni ndiri kukudrop anditi fona uine phone 1 inongopinda iyoyo straight musauye nemafoni 22 guys vari pere vamwe phone itinzwe vari pere vamwe vari kuda kutaura nezvenyaya right. She's back. Caller, hello. Hello? Yes, Masquera say. This is Melly. Yes. This Mrs. Melly are kutaura here. Taura call. Kola muri pachirongwa taurai. Asi number izi dzakasiyana re bosi ndakatasa pana phone. Kola muri kutaura naSIS MELLY ati muda contribute nyaya iri kutaurwa panapa. Taurai pfungwa dzenyu tinzwe. Alright, SIS MELLY muri right here. Mushe kanjani? Ndakutaura na shadi uyo SIS MELLY. Unoenda kuZimbabwe kuzweni. Nyaya kutaura yekuti anoda kupurezida kuti paZimbabwe pamutorera na 1 hour. Iye akuda kuti paZimbabwe pamutorera 1 hour. Ende plasitotora 5 kana pane munhu anoda kuvatora vana vatendesa ambuye. Saka mari iyoyo iyo mari yakakwirisa ndege nezvokada kuchengetedzwa nani vana vake iye shadhu. Kutoti vana ndiri kutadza kuchengeta vanzvadzi nyaya iripo vana pane makwikwi ini kuti titore vana mai havasi kuda ende ini handisi kuda kuti vana vangu vachengetwe nemukadzi ende handisi kuda kuti vana vangu vachengetwe kwambuya ini vana izvezvi ndinayo mari yekuti vana vaende kubve kuZimbabwe vauye pano ndigare navo ndogara full house ndiri 1 hapana chendoshaya mota ndinadzo hapana chendinoshaya handiti saka vana hakusi kuti udatadza kuchengeta nyaya iripo ndeyekuti pavana pane makwikwi mukadzi haasi kuda kuti ndiite vana inini handisi kuda kuti vaende vana handisi kuda kuti vaende kumba kwomukadzi ndo pane nyaya yese apa wanzadzi kwete kuti hanzi pane ashaya mari yekuchengeta vana kana iye mukadzi wangu mari yekuchengeta vana anayo haashayi mari yekuchengeta vana. Ayo izvaundohanza iweweka iwe rukuti handidi kuti vaende kwamai vemukadzi ndakona vatora vana achivachengeta situation inapo ndaimbova mai situation kutretena kwauri kuita ukokuka ndaimbokuitwa ikoko iweweka sanganaye pakuchengeta vana nemo akatomubva one life yake inini mubva one life yake iwe nodire kuti unoda n'anga unoda chize seizvozvo aiwa inini
handiiti move on nelife yangu pane zvakadai, handirambwi murambwiro wakaita iwowo manzwa. Dai kwangu kuti aindondiramba akandi kwaishanda ikoko, kwaienda koshanda everyday echishanda kugrevista akadini kungobuda echienda kubasa nebhegi rake, ende inzonguva ndinogona kubuda kana kuenda Ipangeni kana Mpumalanga, ndogona kubuda kana kuenda Durban, kana dzonguva ndobuda kuenda Jena kuZeras Northwest. Andini kubuda akadini kusara chitakura mabhegi ovha aibuda ovha aenda kubasa ovha ati ini ndaenda sara uchengete vana vako nevana vako chisaro ndaenda ini, akadii kuita izvozvo. Saka akazoona kuti ndizviri right zvekuti atanga andiendesa midziyo kumusha, apedza ovha aita zvinhu zvese zvaanoita, ovha apedza ovha aenda ovha ati no, ovha atora vana ovha aenda usiya kumusha, ovha apedza ovha ati no, inini ndaenda. Midziyo iri kumba kwani kuZimbabwe nai Shadi? Izvo midziyo yakagara wanzvadzi iturumwa nemakonzi rumba kwamukoma wangu kuistiri ndiko wacho ndiko aitori midziyo yese hapana chandisina wanzvadzi, midziyo yese panisina, pane property yandisina, zvinhu zvese hapana zvandisina. Akanditora akandita ndakuenda kugara musha, akanditakurisa kutengesa midziyo, kutengesa mota. Ndichiti no, mukadzi akuda kuti zvekugara Zimbabwe, iye vari kutoziva zvake namai wake kuti no, wakarongana kuti no, vana vako kumusha ngaachiendese mudziyo, echiendesa mudziyo paanongotora 5 days isu tipedza ichibuda pedza ovha avharisa futi imba zvikanzi apa anouya anosvika echitambura anoona moto. Ndoita murambirwa wakadai uyu, handirambwi muta wanzadzi kuteretenwa, muna materetenwa nemunhu ari wrong, munhu iyeye akamuteretena munhu ari wrong. Zvino ina handisi wrong, handidi munyebera, handisi wrong, handirambwi murambirwe iwo, handidi munyebera. Everyday handirari siku nesikati ndichifunga vana vangu, kuno waitya zvawainoda, waita zvaunoda vana vangu, hapana chaishaya kuno. But iye namai wake vakaronga kuti vana vauye kuZimbabwe. Right, sekai chimboza wekola kola hello. Hello, SIS MELLY. Yes, maskwera sei. Sera SIS MELLY. Yeah, ina SIS MELLY ka kuti memonga amanye. Tiza chaiko from that banguzi. Anofa. Ini ndine mubvunzo kuna baba kuti mune chokwadi kuti mungataura mashoko ekuti muri willing kutora mwana wemusacrifice kuti mungopanicha memo chete. Vane chokwadi kuti vangataura mashoko akadaro. I'm willing. Ndikamuona munhu iye kana mupinda ndipe nhamba dzake izvezvi. I'm willing. Saka baba imimi sekuona kwenyu munofunga kuti pavanhu vese vakatirira palife pane mukadzi angada kugara nemunhu ane pfungwa anofunga mufungiro wekuda kusacrifice mwana? Pane munhu here angada kugara nemurume akadaro? Mefunga atise neupenyu hwake, kana zvichigona ngaaende kuZimbabwe ikoko aende mapurisa, ane kodzero dzakakwana. Vana ndiye anopiwa pamutemo wamai vanopiwa vana. Haina kuramba ndati musamboswere kuenda mapurisa kana kuenda kupi nhamba kune vana ndinomudirector, munoenda kotora vana ndati ni vana vangu havagari kumba kwambuya, ende vana vangu havachengetwi nemukadzi. Ndiyo nyaya iripo, manzwa here. Vana pavari handina maramba kuti memo papo haupshene kuti motora vana mogara nevana imimi memopota achiachiona vana maramba futi izvozvo. Mune dambudziko baba imimi, memo ngaatize neupenyu hwake, haambofa akadzoka pamuti hamuna kukwana. Ndazvibvumira izvozvo. Saka muri kuzvibvumira titi vana saka tiri kuzvibvumira kuti vana ngavauye kamugare navo imi. Vana ngavauye ndigare navo, but ndinoziva kuti chii chinoitika kana vana vauya ndakugara navo. Chii chinoitika? I know what is going to happen. And ini chinomuudza ndechekuti iyeye neurongwa hwake hwese nevamwe wake nevanhu vavanonga vachitaura navo vese vanouya kwandiri vachindudza chii chavari kuitika. Izvozvo hapana chandisingazivi. Alright, batai makadaro. Kola hello. Dzimai imefoni yamina, dzimai imefoni background. Hello, SIS MELLY, muri sei? Mushe kanjani? Ndiripo. Inini SIS MELLY kanyaya memo indinoiziva payakatangira kubva kudhara. Alright. Chandinongotaura ndechekuti kuti memo adzokere kuna Shadi, azviti memo anopedzisira aurayiwa. Because kubva kudhara memo aitei akanetsana naShadi aitaka kuuraya mudziva akabvobvisa mafiriji edhoo akanoma hameno akanomaisa uko firiji ikagara isina madhoo. Shadi aiti akanetsana namemo aigona kutora kana hembe dzamemo dzese oenda nadzo memo osara asina kana chekupfeka. Zvamambotaura zvezvekuti aimudira mvura because memo I think ndaziva memo it's now for 6 to 7 years ndiziva memo kubva achiri kugara naShadi kusvika paakazomutiza akaita zvekutomutiza zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ini chandiri kutoona chingatobatsire ndechekuti
vana votorwa sei mumaoko ashadi. Vana ava zvitori nani pamwe vatoendeswa kuorphanage because even tikada kuti vana vakatorwa vakaendeswa kune vabereki vamemo, shadi uyu nezvatinoziva zvichitsanangurwa nanemo, shadi anogona kunouraya vabereki vamemo. Yes, I can. And for sure I can. And for sure I can. And for sure I can go there. I can't take even time. And another thing, Zimbabwe go for Christmas. I am going to Christmas. I'm going to wait for her there in Zimbabwe. This is where I'm going to shoot a film. And depending on shoot a film. Depending on shoot a film. Yes. Depending on shoot a film. SIS-MELLY chandiri kutoonaka imimi mukagonai kuti basira kutizive kuti vana vari papi. Kana vana vatorwa vaende mumaoko egovernment. Ndozvinani nekuda kwekuti vana ava shadi achagona pakusvika memo akaramba akadzvanya kuti ini handisi kudzokera kuna shadi. Nazvitomboita tadzokere stori yamemo ndoiziva. Uyu shadi achagona kuti kuuraya vana kuda kuvadzisa memo. Because kamurwadzisiro kaari kumuisa kuFacebook, marimwe ziro akamuturika tikamuona zvedu akaisa nenhamba dzake achitanzi anotengesa muviri chichi. Memo akabva kubasa nedine zuro akabva kubasa foni yakaita kutashukira nemameseji aiswa paFacebook. Last week nyaya yamemo kuti shadi uyu abusive munga atize neupenyu hwake. Zvichapedzera chaitika chekuti muchanzwa kuti shadi akauraya vanhu. Those zvichapedzera zvaita. It will never happen. It will never happen. Vanandiurai musambofe makafura ipapo. Azvizvakaitika. Ndikatouraya mai wacho. Ende musambe makanyembera vanangu andiurai. It will never happen. Vana vangu ndinosapota izvo kutaura kudai ndiri kusapota vanangu. Musafemi ndakanyemberwa, musamakanyemberwa. Inini ndinoshanda mari ndinayo, hapana mari ndisine. Ndoshanda maartisti vanangu izvo ndiri kusapota izvozvo. Vanangu izvo ndiri kusapota, hapana chavaroshaya, hapana chavasina izvozvo vanangu manzwa. Vanangu hapana chavasina izvozvo kutaura kudai manzwa. Izvo kana kuri kuti mukada kuenda kutora vana ivo muchasvika vana ivo pasina chavo zvese wainazvo. Muchanyara mega ende hamufi makavatora futi. But hold on. But tiri kubvumirana chinhu wani kuti mukadzi kuzosvika aite action handika kana kuti atize kana kuti rudo rupere. Imi mirai hanzvadzi. Imimi varume ndimunenge matrigger izvi zvinhu izvi. Because in a happy environment, yekuti mukadzi she's happy, apana tumanyanya, everything, she's being treated like a queen. There's no reason for her kuti angofila kuti andichadi moyo wangu wapera ndave black andichadi kuti move on like upenyu wangu dai. So tikubvumirana kuti mimi makatrigger zvinhu zvanjadzika. Okay, ndakatsiga wrong one, but chibuda zvakanaka. Chiregedza kubuda zvokutanga wati unotanga waitisa munhu zvimwe zvinhu usikaiti uchiziva kuti uchida kuenda. Akadii mundisiya ndine vana vangu pana nezvinhu zvangu. Nemizi yangu nezvinhu zvangu zvese obva abuda iye ega nebhegi rako obva aenda. Izvo vangada pasina nyakanyaka. But iye akada kushandisa kuti akada kuita kunge akangwara, akada kuratidza kuti akangwara, but asina kungwara. But zvino kungwara ikoko ndiko ndinoda kupedza ikoko. Kana muri toda kuti mimi mema azviiti kuti adzokere kuna shati anouraiwa. Saka muda kuti ine ndiende kotora vana Zimbabwe ndiuye navo ndogara navo pamba pano. Ndagara navo pamba pano. Mema achazouya sei pamba pano kuzoona vana iye echizouraiwa. Saka muri kuona message ndiri clash. Mkola imimi ndimiliona here ndimani? Kola ndimiliona ndimani? Aiwa inini handisiliona indinonzi mai anotida. Okay. Bosi ndakutsanangura kuti SIS-MELLY arumaniki erwe. Akuna rudo akadzokera kuna shadi. Tichazoita kuti life chizotaura kuti hamuchiri kuzere aziya takamboita paipai mukadzi yake. Aiwa hatina kuti ngaadzokere because hatifoseredze munhu kudzokera kuna shadi. But isusu tiri kutaura nyaya yevana. Nyaya yevana vandoya tiri kutaura kuti how best can we do this. So shadi ari kuti ini vana vangu zvidani vachengetwa nemutoro. Atotaura pana kati zviri nani vana ndipe imimi torai vana chomuchengete. But vana vangu hatogwi neni, vana vangu hatogwi nemukadzi uyu. Muri kuda pana nyaya? Saka inini ndiri kutofunga kuti zviri nani nditore vana ava. Andivona. Ini chogaya kuti zviri nani nditore hangu vana ava. Vanguya pana vose vatuma kushawa vana imimi. Andivona. Ndinda kukusosha wefu kuzonodza kuti zvakaita nyaya iyi. Nyaya yakamira kadai. Pane live iripo imasosha weka muone live iripo. Saka nangu anadadi ananda zvitorera. Andivona. Yongopera kadaro.
nevana iyi nyaya iyi it will end in tears. Yeah, that one izvo ndazvandatoona izvo ndatoona izvo ndatoona. Kola, all right. Kola, thank you very much. Regai timbonzwa vamwe because haisi kupera zvakanaka. Haipere mushe nyaya iyi pafeya nyaya haingaperi zvakanaka naka ipere mushe. Hanzi dairewo isu varume. Okay, pane murume ari kufona. Regai timbonzwawo varume vacho. Fona yenyu munhu wechirume, fona itinzwe. Regai tinzwe varume vacho vari kuhei atoipa varume vakupindirawo vakumirawo neumwe wavo. Regai tinzwe varume vacho vari kuti fona yenyu. Guys, regai timbovhurira varume vambofona chete. Let's allow guys to call before tatora vakadzi. Ngatimbovhurirai varume timbonzwawo pfungwa dzevarume. Andika kuti pfungwa dzevarume vanotaura kuti kudii. Right, varume chete fonai. Kana uchifona lidzo kuti uri murume. Kola hello. Kola hello. Kola hello. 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 Kola hello. Hello, ndataura naSIS MELLY. Mira batai makadare muripo. Alright, taura yenyu ari pa WhatsApp. Naichifunga kuti murume ari kufona apa because kuti varume vacho havasi kufona futi. Taura yenyu. Hello. Taura yenyu. Ndachidongotaurawo ndikina mukoma Shadi. Mukoma Shadi makambotrayawo here kuti kunyatsonamatirwa village. Mirai sis mirai chimbonzwa vari murume uyu. Hello, muri sei? SIS MELLY makasimba here. Ndiri panjodzi muri sei? Inini SIS MELLY, I am actually very bitter and upset and disgusted at the same time. Okay. Iwewe kana uri munhu wemurume, I'm addressing this kune munhu wemurume. Irrespective, I don't care kuti pazoitika zvinhu zvinenge zvekuzonzi ambuya vakadzi, that is to hell. Pachivanhu chedu vana vanonzi sezvaari kutaura, he's got every right kuclaima kuti vana ndevake sababa vevana. For that I'm going to applaud him. But at the same time, iwewe semunhu wemurume kana watova munhu wemurume unofanira kutosunga zvisimbe. You cannot tell me kuti zvino unoitwa jota around nevanhukadzi to the extent kuti one chamuchinja ndibhowa sokuti zvino unotuza kuti unofamba nevana vachinaiwa uchitiza nevana uchivapa musaloni because that's child abuse. And the second thing, we are preaching panapa kuti une mari chaizvo vana vako havana chaunoshaya. We are living in South Africa. Zvamuri muSouth Africa kana unaona kuti mukadzi wako akunetsa, go and find paflat panogarwa pane security system panogara nevana vako panopindwa Mukoma Shadi imbomirai tinzwa biya wenyu. Imbomirai tinzwa. Unotaurisa kunge mukadzi futi on top of that. Unofanira kutida kudzikama. Wadzikama chinoita kuti uitwe toyara kuti nhambo yavako yaupload vanokuisa papoint paposition yako nekuti not a man enough. Unofanira kana wazviti une jende chizviratidza kuti une jende. Sorry simeni kusoya. Inire mberi, go ahead. Kana wataura iwe kuti zvonuri murume ka take your kids zvekuzodanzi udakuraya mukadzi udakuraya vanhu. Iwe kana waramba which means there's something lacking pauri chawarambirwa chii. First of all, review yourself. Murume uya ngandisiyene vana vangu kana zvakadai ngandisiyene nevana vangu asani kuita zvekuti vana vazoita se ngandisiyene vana vangu ndakadaro. Munhu aungorambwa wozazi ndarambwa wakuramba kurambwa kwacho. Kana waramba kwa uchi iwe uda kumanikidza munhu akude because of unhu hwako. Takapfeta kuti akutoya around ukaende nekuZimbabwe kusvika kuna amai vake uzoti achakuda kutoita zvokutizwa nekurambwa. Which means you are a problem. You need to get guidance and counseling. Please, SIS MELLY provide any numbers ipapano dzevanhu macounselors anokwanisa kubatsira murume uyu. Atoda deep counseling and he doesn't even deserve those children. Counseling, I don't need the counseling. Don't waste your time to give me a number for counseling. I'm already have my own counseling. I don't have that time for counseling. Yeah, an idiot. I will not tell me counseling because the moment you I don't have that time. I have time for money, not time for counseling. The moment that you are going to accept to be a problem, which I know your life is going to change. But you are one year not accepting. Yes, it already changed. It already changed because now my house is full of property again. People like you, New property, not second-hand property. And I also buy a new car again. So, what's wrong? I don't have a problem. Yes, my life is already changed. My life is already changed because I already have everything. My house is full of property. So,
kadiki kamfana kadiki mubvunze kuti kamfana kadiki diki chakasilenda kadiki kanorema 30 kg but aiwa kanorema udarika muwanhu ane ma 300 kg. Asi vanzvadzi itai muchiteerera wamwe madzikoma enyu aya ari kutsiura iwo kuti tionesane handiti toda tionesane ka zvino mukaita munoziva zvese hapana chinobuda apa toda tiwane way forward handiti pada vanhu ivava varume chirume vanogona kutouya vakasora nemukadzi wenyu iyeyuyu zvikata zvonyatsonaka but manje mukakutiza kuti imi munogona pane zvese manje vanokubatsirai sei vanhu vechirume vacho because tamboti kuda vakadzi vari kutora saidi remukadzi cheka timboisawo varume timbonzwawo varume kuti vari kuti kudii but it seems as if chi ima musi kuda kudzwa chokwadi de mambo alawa mambonyarara mumbomozodzeya vanhu vaimbokudzai zvavari kufunga vechikadzi vese mozokomenta kola hello +44 taswera sei taswera zvedu handiri kutoita kubhoila nenyaya yevanhu tu apo vanhu vamwari kana tichipa advice there are some things that we don't even need to ask a caller kuti imbonamatai. There is nothing to pray for here. This is a messed up mom and dad who are messing up their own children because vana score my points. Yes. Both of you mkoma shadina memo, you are so messed up in the brain. And it's somewhere. Asinda kutsamwira hysteric nekuti you're so messed up, you're busy pointing wanting to score my points using your children. At this moment it's not the time to be kuyananisa kuti marriage yenyu yakazenge yakati ikazoti. I'm kindly asking callers vanofona next time, let's talk about the children and the welfare of the children here. It's not about Memo and Shadi. It's about the children. Their children are running out of time because tiri busy kuti ngati ngavana matiri marriage yavo tiri busy kuti zvakazembenge zvakati zvikati. Can we find a solution to help the children? Yes, Papa, I agree with you. I agree with you. Yes, Papa, I agree with you. Shaduri penzero penzira iwe. I'm saddened by you. Muchitouya muchibraga kuti I call it bragging. Kubrega kuti vana venyu havagone kunyora. Vanogona kungoimba jana ganena japresa. It's sad to hear you say that. What are you doing about it? Musingadi kuti Memo azive kune vana mabvunzwa panapa kuti welfare yevana venyu yakamira sei, and you couldn't say anything about the welfare of your children. Why baba vatara chokwadi asi shadika. Yes, Baba vatara chokwadi live tete. Mukomashati munonyadzisa na Memo wenyu munonyadzisa. It's all about you and not about the children. And my callers and comments that are being said, honestly, I'm saddened as well. Because some of the comments that you're asking him are fueling him to some things that might happen. Let's be real, mama situations. It's really sad. I'm ashamed of you, my brother. I'm ashamed of you. I'm really ashamed of you and somewhere, but ndikunzwa kutobhoira dai uri hanzvadzi yangu Shadika, dai uri hanzvadzi yangu Shadi, I would have put you in the right place. Shadi andikuona kuti baba vari kutaura chokwadi, vari kukuudzawo advice sababa. Baba vari kutaura chokwadi. Baba vari kutaura chokwadi babawo. Havasi kutendera ende havasi kuti inini ndiri right. Saka chivateererawo baba. Saka ende panowanhu vese wafona babawo number 1 ndiwo ane zvinhu zvandadzo zvapinda musoro mangu. Saka nemukoma Shadi, let's be real, let's come back to our senses. Threats amuri kuitayo, it's not good for your children. Just imagine if your children were to listen to this audio muchitaura zvamuri kutaura izvi some years later, what do you think they will think? Remember, whatever Memo did, she is the mother of your children. No matter what she is the mother of the children. And I'm the father of the children. And you are the father of the children. Yes. Saka,
ngatidzokei back ngatimbobvai kuboiling point timbodzoka back to 0 degrees timbotaurirana zvine sense imimi neni chingabatsira kuti welfare yevana iite zvakanaka inini baba pakutaura chokwadi changu zviri pakati pemwoyo wangu munondizwa here baba because makateerera handiti because nyaya iripo ndeyekuti mukadzi wangu inini anoshanda mumakicheni anomhanya nechikorobho handiti saka paanoshanda mumakicheni kwese anonge ari kubasa handizivi kuti ofu anoiona rini saka kuti inini ndomupe vana ndiuye nevana kuno ndomupa vana kuti achengete vana kuno kusouth because ini vana vangu handidi kuti vagare kuzimbabwe ndoda kuti vagare kwandiri kuno kusouth africa saka kuti ndiuye nditora vana kuzimbabwe ndimupe vana agare nevana handizivi kuti iye anonge achida kuchengeta vana vaya sei because ini ndakamuudza ndikati no mai mwana iye iripo ndeyekudai iwo kana uchida kutora vana ndinogona kuita condition one condition ndinoda kutanga ndaona pauri kugara first ndoona kuti vana vangu vari kuuya vari kugara apa vana vangu vari kuenda kuchikoro ichi vana vangu vachagara nani vachachengetwa nani kana ndapedza ipapo ndinokupa vana vangu ndochengeta zvikanzi no ini kana ndatora vana unonge uchitaura navo pafoni chete haufaniri kuuya kuzovaona unofanira taura navo pafoni chete ndichikutumira mapicture uchitaura navo pafoni ndikati kana zvakadaro ngazvigare zvakadaro ndikati no second option iripo inini ndotora vana ndodini izvo ndombi ndiri muzimbabwe sisi mudhandanda ndiri 1 ndiri ndega izvo unofunga muri kunzwa firiji iri kudhuma chete ndiri 1 ndiri ndega izvo ndikati ndotora muri kunzwa kafiriji iri kudhuma ndikati ndotora vana ndodini ndogara nawo iwo chitenga bankbet chotenga bankbet nemagumbezi ndotumira mari irudiwa 6000 kana 7000 ndotora vana wouya vana kuno wodini ndogara nevana vana ndoendesa kuchikoro because vana vangu waienda kuchikoro kumakarati waidzidza nemakarati nemarungu waitaura chirungu waitaura zvese muri kuona vana vangu waitaura izvo kuzimbabwe wakaenda vasingagoni shona zvese hapana choigona shona wakatanga kudzidzira mukomashadi nyaya ndainzwa handidoti wochengete vana handidoti uchengete vana inini utsa vana tichengete saka ipapo ndo pane makwikwi ese ende ino vana vangu handidi kuti wataure chichangani wataure chimwe language vana vangu wataure mukomashadi ndainzwa pane zvamataura zvandafarira kuti makambopoint out kuti kuti tiudze vana imi muda kutanga maona pavachazoiswa vana nezvinenge zviripo kuti mugutsikane kuti vana vanenge vakagara zvakanaka tinenge I think we are getting somewhere now ko tikadaiwo ko isusi tikataura namemo kana tataura nememo iyoyo ndiri kutoagiriya nemi iyoyo yekuti titange kana nesuwo madhayarazi ari ikoko ana SIS MELLY kuti titange tascrutinaiza kuti pari kugara memo pakaita sei uye kana mukomashadzi vatora vana vachazenge vakagara pakaita sei pavanenge vachigara namai vavo kana mega munokoti vana ngavaende kuna baba vavo hamutauri mega munokoti vana ngavaende kuna baba vavo hazviite aiwa ndandinofunga kuti tiri kubvumirana koma akutaura ipi futi aiwa tiri kubvumira ndati kana muri kutaura zvekuti munotumira vana SIS MELLY waenda kuona pari kugara memo kuti vana vachazochengetwa sei vana vachazoenda kuchikoro sei vana vachazodzidza sei then mozouya kwandiri inini mbotarisa pandiri kugara kuti vana vachazonga vakagara sei vana vachazonga vachidzidza pachikoro chipi kana mega munopesera mati no kuri kutaura mukuri kuti mai vacho kwekugara hakuiti baba ngavatore vana because kune vana kuna baba vacho kune nzvimbo yakakwana uye futi vana wane space vana vanoenda kuchikoro chakanaka vanoita zvese zvavada saka kunogara memo tikasavheya kunogara memo tikaona kuri okay kwekuti vana vanopota vachienda kuchikoro zvakanaka are you agreeing kuti vana vodzoka ikoko vopindawo chikoro ikoko vopota muchikooperera baba handina kana problem napo ipapo baba handina kana problem napo kana musina problem
kana musina problem napo ipapa apaka, then probably we can map way forward tichidaro, and then mukaita co-parent muri vaviri. This weekend vari kwababa Shadi, next week 2 weeks idzo vari kwamama Memo, muchi alternate on. If you are agreeing on that, then I think we are on the right page, Mukoma Shadi. Pasina kuinda kwa mbuya vana vanenge vasingaendi kwa mbuya. Aiwa, hatisi kupedza vekwambuya mukati. Isusu kuti imi muri vaviri ndime ananya kubereka vana muvaonere pamwe chete. Baba wangu nyaya iripo izvozvo sana problem nako kuti iye atore wagare. Nyaya iripo iye good, thank you so much. Kana musina problem. Munoziva nyaya iripo baba, ndiri kumira munditeere kuti ichave nyaya 1, problem 1. Okay, nyaya ichave ichi. Nyaya iripo ndeyekuti inini manje tazosabveya kuti kuna Memo vana vangu vachaenda kuchikoro kupi. Vana vangu handidi kuti vana vangu vataure chichangani. Handidi kuti vana vangu vanzvadzi vana vamugeto. Muri kuona vana mugeto vakaita sevanzadzi. Vana vamugeto. Vana vamugeto vanotaura zvinyadzi. Hapane vanhu vanoswera uri mustreet wechikobhanya manya mistreet yese wechikodini. Aiwa, mune mari kana vana vauya even vachigara namama Memo tinenge takutsvagira vana egood school, because ndiri kuona mukati memwoyo wenyu muri kuda zvakanaka for vana venyu, and I applaud you for that. Saka tinenge takuvatsvagira kuskuru yakanaka vari kuna mama, imimi sababa muchibhadharawo pakadii apo. Apa manje panopa kuti handiti iye ati anogona kuchengeta vana ngaabhadhare school fees, but rent ndingamubhadharira, but school fees ngaabhadhare. Handina problem. Aiwa, tinenge tichikotaurirana tichiagriya, handiti saka tiri kuti vana ngavadzokeka. Tiri kuti vana ngavadzoke muonerane pamwe chete sababa namai, tovatsvagirawo kumaschools tichiagriya kuti school fees dzobhadharwa nani, rent yobhadharwa nani. Vana vokudzoka vanodzoka, but almost 80% yemacost ndiye anofanira kubhadhara. Ini ndobhadhara 20% yemacost, because iye ndiye aswira kuti no, I'm a woman enough. Kana kuri kuti ichizoenda ita zvinoita shamwari dzake vanadiyana nanabhabhura kuti vanoenda zvavo kuzoenda kurara nekumalawi, hanzi vanhu vomalawi vanobhadhara ukarara navo vanobudisa ma1000 ma2000 and don't mind as long vana vadini vaenda kuchikoro nechikafu nezvese, but ini ndokubhadhara kuti 80%. Tinenge takunyatsotaura zvakanaka manje. Welfare yevana ndiyo yatiri kuda, Mukoma Shadi. Welfare yevana izvi zvamuri kuitirana kuseri naMemo izvi, ina handitombokuencourage. Hapana chekutonamatira baba, kana hapana chekutomboisinga mabvi, netenge muchitotesta Mwari kunamatira zvakadaiwo vana. Baba, ndinoda kumudza chokwadi. Inini kukudzwa munhu anoti hanzi munongona matira marriage. Baba, inini ndakanamata ndikabvanya 21 days asingaperi muno mujoni. Ndinotaura nendimi pari zvino baba, ndinotaura nendimi pari zvino. Chakasara ngoti ndingodzwe ite mudzwe imeya chete muprofita. Hapana zvese kunamata ndakanamata kudhara, but zvese ndakaona kuti zvese zviri pasi ndikasiya nazvo. Pandakangosiya nanhasi ndikatanga kuenda kuchechi, business rangu rinogara pasi, rinogara down, but ndikagara mugari wandiri panapa ndichizvinamatira mumba mangu, ndichizviitira basa rangu chikoti Mwari ndibatsire. Zvese zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka, but ndikada kusumudza mota ndichienda kuchechi, mota inobva bearing. Kana ndinosvika iko mangwana ndodzoka, TV ndinoda kugadzira kanchenjere, ndinoda kugadzira chawa charamba kuita, mari yevha yaramba kuita. Saka munzwa munhu regai ndichibva ndipe vamwe mukana, asi ndokutendai kuti masvika pakuagriya kuti tinogona kuonesana kuti mai vevana vakagara sei uye chii chinokwanisika kuimprovika kuti vana vauye. Saka in other words Mukoma Shadi, are you saying kuti muri kutibvumidza kuti titume vanhu vanoona kuti pari kugara mai ava pari right here? Munototuma ivavo, ndofanira kunge nditoripo ndichitienda kuzvionerawo ndega kuti no vana vangu vachagara pakati kuitira kuti anytime ndikangonzwa kuti ndinoda kuenda kuona vana vangu ndofanira kuenda kumhoresa kana kutora madhanoni nemayogati
ndoendesera vana vangu vodya because izvo kunoku ndiri kudya makfc machicken zvese every day but zvino chitondirwadza moyo kuti vana vangu vari kudyei saka ndochida kuziva kuti vana vangu vari pai pongoti ndikangodhiniwa kana kuti ndikaona kuti handina basa ndorova mota yangu ndosvika ikoko vana vangu handishona kuti ndipinde mota tienda kuchicken ndotengera machicken ndotengera hembe nebhutsu ndodzorera pamba ndosiya pamba ndowadzosera saka tawana solution kana pakadaro saka amukoma shati pari right saka isusu zvotoita gaisisi meni vachataura nemitigoro ngamaita nekunditeerera mukoma shati aiwa no handina kuti kuteerera imi baba nga mauya nesolution yakanaka ende mutaurire wenyu munotaurira pachikuru kwete ava vese vari kutaura ava vana vaduku chezvo ndoratsa kunzwa kuti vana vaduku ende vese ava vanotaura namemo ende vanoudzwa zvisizvo nezvekunyepa vanonge vachifidzwa nerong information uyo zvaangatezvo kuti ndakaziva memo kubva kudhara ndairova memo kuri kana iti ichitaura chokwadi mbama yandakamurova nofunga ka1 kudhara chete hapana pandakazomborova kana 1 panoti majoyi friji ndakabisa majoyi friji 1 day ndikamadzora panoti hembe ndakabisa hembe dzake dzese manheru dzorera mangwana acho manheru chete from there hapana chakazomboitika kana kuita sei kana kuita sei ndosa ndakati wese awanonge achifidwa nerong information kuita kuti vadini wauye kusaidi kwani kusaidi kwamemo saka ndosana muzoti aiwa chivaregererai isusu toonesana kuti vana vodzoka toziva pavari kunyatsogara vana muchipota muchiita cooperendi pamunenge binawo pamaweekendiwo imi baba ini munhu mukuru maita basa baba ini munhu mukuru maita basa mauya baba ini munhu mukuru maita basa mauya panapa maita kuti mukoma shadhi vaite calm down andichira baba musati makata phone ndiri kumudza ndiripo musati makata phone ndida kumudza kuti dai munoziva dai panguru musina kuuya pano musina kuzotaura pano musina kuzotaura zvamutaura izvi baba nyaya yanga isingaperi mushe ende yanga isingaperi zvakanaka ende chimwe ndechekuti baba inangu handidi kumunyembera baba ameno kuti pamwe mwoyo uya wekuti baba wangu wanga uri muovetri saka pamwe ndine mwoyo uya wababa wangu uya mwoyo wakaoma wekuti ndikatongogaya kuti no ndikuda kuita chakati chinhu ichocho I have to do it zvakafanira izvezvi munoziva pandataura nemi baba mwoyo wangu izvoo wadzikama ende zvimwe zvinhu zvandanga ndichifunga pamusoro pake memory zvimwe zvacho zvese zvabva zvadzika pasi zvabva zvadaijeswa zvese zvabva zvati ndinokutendai nekudzikisa mwoyo wenyu kwamaita ndinokutendai zvikurusa mukoma shati thank you so much for that ndiri munyembera ndanga ndine pfungwa yekuti panapa ndikangowana chete munhu anogona kungondiurayira memo anogona kungondiroyera memo hatichiregerai kuti izvo kamakutodzikisirawo mweya wangu kana makutaura zvamukutaura ngatichigumirai patagumira paya baba tiweke neizvo ndo zvatataurirana pano kutaura kwamaita baba kwadzikisira mweya wangu wekutika ndabva ndaita mweya wekutika kana pari zvino ka ndatidzikire but kunyangwe ndatidzikire chinhu 1 chendotaura chinhu 1 chekuti inini kana kunyangwe kana kuri kuti kuita murume ndo chinhu wacho kuti kunyangwe akaita murume muupenyu hwake handidi kuhwandisa kana kuita sei haafa akaita rugare mumba imomo nemurume wake 1 2 kunyangwe akaita murume ngaaiti ake murume kunze ndisingazivi tarudanani kana kuti akuita sei kungoziva chete murume audanane ndinhingi kana kuti ndouyo ari apo kana ndouyo I will make a plan izvozvo mukomashadhi izvozvo ndazvinzwa asi for now ngatimbogadzirirai vana vedu ugaro hwakanaka nekuti ndio mapresident amangwana achiri kutambisa achiita ana gaga vasingagoni kunyora kana zita ravo mapresident amangwana achiri kutamba nawani saka hatimboitai zvatabvumirana zviya ndakuchibva pafoni toita zvatabvumirana mai vakuti babako hamusi kuuya kumubhedha here saka ndakunojoina mai kumubhedha ora aiwa baba vari kureva kuti mudzimai wavo akuti chiuyai kumubhedha
mudzimai wava kucomplainawo saka chirege vachindo saka problem ndanzwa zvamataura ende zvamataura zvine common sense than wamwe mabwidi eshe angarutaura wanga utaura zvavo zvekuseri zvokuti vanonge vachiudzwa zvavo zvavanonge vachiudzwa nememo kuti memo ndomuziva memo azodai ngatichisiyana inezvozvo ngatiregere mukomashati ngatichiregerei kuramba tichidzokera ikoko kwevanoudzwa namemo ngatisiyane inavo avatiagiriri tisiyane navo tivaiginowe ngatimbofamba ine yatataura iyi tombodhira nayo tiri kuseri uku toona kuti inotifambira sei ngatitidhire nenyaya ngaendere mberi nyaya yatataura nababa hapana chakaipa saka baba inini chetera kuseri ndotoronga kuti ndiana chaenda kunoona tumema rugara papi maita basa mukomashati regai ndichimhanyira bedroom ramirira adzimai vaakunetsa kumba chindai kuna vadzimai baba endai kuna vadzimai orit pakanaka alright kola hello ndiri raiti kola uri sei aiwa ndinofara inini ndinogara kudhuze namemo kuno kucape town memo azi Cape Town musanyeba mai garai makanzerani achatodi kutaura nemi memo azi Cape Town musade kutombonyeba zvenyu musade kutombonyeba garai makata baba handitodi kutaura nemi handitodi kutaura nemaimi maimi handitodi kutaura nemi katai handitodi kutaura nemi sisimili garai mawakata haizi memo ari Durban wavo Cape Town sei ngagara wakata katai mai vanga wakata handisitombodakanodzwa mirai mukomashati mirai tinzwe kuti kola charapedza chiti kudi taurai kola tinzwe matime mari kucape town zvikazodi memo ari kuno kucape town memo avanganyepa zvavo kuti vari kupi memo ari kucape town and ari kugara zvakanaka ari kurwadziwa haasi kukwanisa kudya sadza haasi kukwanisa kuita sei nenyaya yevana ndonyaya iri kumushunguruka ana chihure chaari kuita anoshanda mudzimba ari kutengesa ndoupenyu hwaari kuita murume wake inyaya yebitterness vakatadza kugarisana vese nenyaya yekurohwa nenyaya yekutuka vamemo nekuita zvese alright thank you very much kola alright thank you very much alright aiwa mukomashadhimirai thank you very much kola hatisi kudzokera kumasure at least tine way forward saka ngatisadzokerei kumasure anditi thank you for your contribution yes thank you shame on you right dropa yenyu sisimili hanzi ndikaudzaini mapicture amemo ese nemaupload ake ndinowafollowa ese manzwa hapana kana 100 akamboona memo ari Cape Town ari kana munyanza kana kuti chi memo musuno apa hapana even ndikati last year November or December or January memo ari kuPretoria ndamuudza kuti mameseji akarasikira kupi alright mirai tinzwa vamwe aripa mirai tinzwa vamwe kola hello maswera sei taswera simeli tikatitariseka zvaakurwadza kubereka kunorwadza sisimeli kuzvara mwana kuisa apa kunorwadza unoziva kuti vanorwadziwa nevamwe vasingarwadziwi nako hakuna chinhu chinorwadza sevana hakuna chinhu chinorwadza pano pasi pezuva tingataura hedu zvose zvokunadzana kunge tikuita mafanizi kunge musketchu kunge chinyi but vana avakava vamuri kudaiso mangwana vanokudzoserai neshamhu inorwadza mukatadza kuvabata zvakanaka vanokura vane bitterness ini vana vana handina dambudziko wanzvadzi vana ndiri kuchengeta mirai vana vanokura vakabata maronda okusuwa rudo rwababa namai vanochaunirira neueji yavari iyoyi pavanozokura kuita grade 7 vanokura vane maanger issues kumeri okuti vakashaya munhu anovafambela vana vanenge vasasoti kana kuona chiso chababa kana chiso chaamai ende ndinogara nichivaudza kuti mai wenyu vakamutiza vanangu pese pendotaurira ndogara nichitaudza kuti mama wenyu vakamutiza vanangu hazvati rega tibatsirana mukadaro imi mukaudza vana kuti mai venyu vakakutizai muri kukanganira
ndinotogara chivaudza pesi pendotaura nawo. Aiwazve Hanzi, tiri kutaura zvakanaka. Mabva kumbotenurwa mutona mukoma baba taura nemi zvakanaka zvandanzwisisa. Vaenda vateerana nhasi nditori nenyaya yauyi kutoisa kuteerera chaizvo. Kune vana inini chingoti mai vachauya vachazvionai. Inini kana muri baba chaivo vanoda kumira nevana vavo, do your best to your kids, not for memo. No. Don't fight with memo, because the minute you fight with memo, that anger yamuri kunotora kubva kuna memo munonoikandira kuvana venyu. Hamuchaiti responsible yevana. Inini focus nekureza vana. Kana mafocus nekureza vana, maakuda kuti a second decision of your life to get married whoever you want to. One day you'll be happy again. You will get somebody who is going to make you happy. Ndiori mukadzi wangu iye, ndiye mukadzi wangu iye. Handichinji mukadzi. Baba ndikanganisa. Ndozvikwa. Handisi kuramba baba. Ini ndiri manyika ofuti. Ndokukuzwa ifuti. Munobva kupi kwele manyika inobva kuchikwa chigodora mutare ndiwo ndokukuzwa kunharaunda yangu chaiko pazikiti paya ndopandobva ndopana mai yangu paya. Wana gomba komba. Saka izwai Hanzi. Inini zvamakuda kuita kuti mubatsire upenyu hwevana hwako kudero zvakanaka. Itai kuti kana muchida kuti vana vauye kuSouth Africa vagare nemi vana, munoziva zvamunoita mukoma, vadzidze pachikoro chakanaka. Just show by example to bring your kids and then you make if kune vanhu vari vana baba masingle fathers vari kurera vana vavo vega, tisinene ndiri kunetsa here. Aiwa true. kuita wanzadzi wana wangu wanowayidzidza kuchirungu hawatongosikataurishona kuti wana wangu wayidzidza ungori very intelligent. Fanika musikana anisha musikana yega waitosha mapoems zvese chirungu hapana zvese hapana choita hapana. Ndiye akauraya bredzi vana wangu akutora wana wangu wako waendesa kumusha achida kutiza. Ukatora wana waendesa kumusha uchida kutiza murume unozviitire chiko wadini ngobuda nebhegi rako woenda wondisiya nemhuri yangu chete. Wadini ngobuda nebhegi rako woenda wondisiya nemhuri dzangu. Anowe chizwai Hanzi, ndakuzwai Hanzi. Torai ana enyu mwaise pasipuro yamuri kuda. Munoziva zvamunoita here? Munongotsvaga munhu anongokuonerera vana muri kubasa, vana vachibva uko kuchikuru mosvika vanongo vanouyana nemwana hanzadzi yangu musikana tori kudhara mwana hanzadzi yangu unoya achichengeta mwana wakupano chigara nemwana wakupano. I don't mind but mukadzi haasi kuda hanzi wandipe vana tichengete. Saka nimutite ndipe vana tichengete. Anoda kuti vachengete vana vari Cape Town here sisimiri timondudza isisimiri. Alright, Kola, I think takudzokera kumashure. I think andiseni navapedza masports. Regai tirege kuramba tidzokera kumashure. Timbostika ku this plan yataurwa nanzvadzi Shadi kuti ina handisi kuramba. Kana pane vanhu vari kuenda kunoona pari kugara, ndinoda kubatsanawo navo. Ndinoonawo kuti pari kusara vana vangu pakaita sei. Then oendesa vana kuchikoro 80%, ini ndo contribute 20% towards welfare yevana. Pamba pekuti anytime ndikafunga ndoda kuenda kunoona vana, ndoona vana. I think let's go with that plan. Timboona kuti inotisvisa papi. Aiwa memo haasi kuramba because haangarambi vana because memo ari kuda kuti vana aonewo vana haangarambi. kana ari kubvumona zvake zvekumama zvoti hanzi ari kuCape Town memo. Memo akanetsana sisi wacho kuPretoria akatuta. Sisi wacho akatadza kuziva kuti ari kupi. Sisi wacho amutsvagira murume wekuchechi, murume mukuru wekuchechi. Sisi wacho memo akaramba murume wekuchechi akabva akaenda. Wakutadza kuziva kuti memo aitiza aenda kupi kuPretoria. Alright, mukoma Shadi tazvinzwa mukoma Shadi izvozvo. Saka zvatakuita izvozvo kuseri antika totaura kuseri, njetaura namemo kuseri taura nemi, then tonoona panogara memo, toenda nemi tonoona panogara memo pachona. Antika kana taenda kunoona panogara memo pachona and then vana vouya. Totsvaga nechikoro chakanaka chekuti vana panotaura chirungu choga choga. Andikuti chichangani chirungu choga choga. Vana vouya zvakanaka naka vapinda maoko mamai. Tokudaidzai futi totouya mone pane vana tiripowo totaura zvakanaka naka kuti vana ndopavarapa. Then ndovatora vana kubva Zimbabwe ikoko ndoshandisa my own cash kuti ndovatora vana kubva Zimbabwe waya kuno. No problem. No problem. Then totangira ipapo anditi maona. Yes. I don't have a problem for that. Alright. Saka pamaite yenyu mukoma Shadi pakanaka. Saka todi kana ari Cape Town. Aiwa 20% yataurwa naivo mukoma Shadi. Ndo vatini ndinokwanisa kungocontribute 20% chete, maivo contribute 80%. Don't worry, iye memo ndiyatanoda vana, saka anozvikwanisa. Andika changam prondo, changam
anditika ehe so iye memo utongotiwo changam anditi iwe memo utongoti changam kuti umeke vana vako ava vari kuenda kuchikoro zvatagara baba 80% iri kusaidi kwako andika because ndiwati vana ngavauyi anditi plus Hanzi school school andika inotaurwa chirungu chete ndopoomeka chete vana vadi vaenda changam andika kuitira kuti chi baba vagozopona chiya chona enchapa chona panogara vana anditika handina vana vanogara kuzimbabwe maina baba vari mujoni handina vana vanodzidza kuzimbabwe maina baba vari mujoni no ende vana vangu vanofanira kudzidza chikoro chekuti ende ndakambomuudza futi last time ndikati ko allright hausuda ndigare nevana ko ngatitsvage imba madiaries changam inodiwa changam madiaries changam inodiwa anditika inotodiwa kuti vagone kuwirirana kuti vakwanise kuita co-parenting pavana vavo andi mkomashadhi vachiona panogara vana kana vawirirana napo memo achidiwo achiita take care of vana vese vachigona kusangana nevana anytime andika vachibatsirana kuchengeta vana sevabereki kana vachizodzokerana pamberi apa aiwa vanenge vachizotaurirana sana vanenge vachionana handiti panenge pachionekwa vana paya saka exactly ndiri panti kuti tinoda changam ipapo kuti zvinhu zvifambe sisimiri kwete zviri kutaurwa nevanhu hanzi mema akadzokera kumurume anourayiwa mema akaita saka munofungati kubva iye zvino kusvika kuti svika 10 years vana vasvika 10 years 15 years hapana pendichasangana naye here memo nai zvenyu majaya vakungotaurawo zvokukomana vaya aiwawo nai vanosimingati vakusangana nayenyu aiwa kwakukomanawo anorewa nei ndichida mukadzi wangu nai apa iwo ndio anongachifurira wechisenda message pamawhatsapp nechiti no kugara uine murume kunonesa kugara une murume unoitwa sese bete kugara uine wani uri wega apa iwo wane varume wavo izvo ukatasa vanhu vari komendepo watone varume wavo ipaende vana vo vese mufunge henyu aiwa inangu tiri speaking inangu aima 100% behind you hanzvati apa iye bwidi akagara vana izvo angogara ari bwidiri chakangogara chiri chakagara chiri wana hazviti vari papi kana mapicha avana haanaka apa shamwari dzake nevamwe vese vanongo vachiposta vana vavo vakachena vari pai vachiita krismas zvose iye angoti hapana kana ine mapicha evana ndinawo pano ndinawo hapana picha randisina remwana rake izvino aiwa ini nangu zvangu tara chokwadi handadzida kudza chokwadika ini nangu I'm fully 100% behind you because imi munoda kuchengeta vana venyu saka vana ngavachiuya vainde pamunokwanisa kuona imini kuti vana vari apa handimaona ehe I'm 100% behind you zvamemo izvo ndiye ationa ngavauye saka omeka soti obvisa 80% imwe obvisa 20% totangira ipapo because changam inenge chingodiwa so neiripo ndeyekuti kungoona mwana wangu chete atorwa aendeswa kwambuya kuna mai vake aiwa izvozvo zvatauro zvokuti shadhika anoenda kuzimbabwe ikoko kuenda kuita firimu ende for sure firimu ndinoriita kuendesa mwana wangu kumbe aiwa firimu hapachina chakuita firimu hapachina chakuita zvatawirirana firimu hapachisina chakuita zvatawirirana toita zvatawirirana ini saka hanzvadzi nhamba dzangu munadzo ini dzenyu nhamba ndinadzo toramba tichitaura ntika then patinonoona musi uri kunogara pari kunogara memo tokuudzai kuti akuna muna panogara memo paya kana muchikwanisa muuya kana musakwanisi notora mapikicha inini pano munhu mukuru nemavhidhio kwete kuti hanzi usisi musataura kuti hanzi pandisingakwanisi ndoya inini kana izvezvi kana pakati peusiku kana izvi anytime ndinozvishanda ndiri hasira anytime pamatara unyawo pakati peusiku kana ngondirwa nesurprise anytime munondiudza I'm free all right no problem tichameka sure tinesuwo tinenge tiripo toenda tichobvumira kana paita zvakanaka vana vochitouya nemabhetha aya vana vogona votsvagira nzvimbo kuchikoro chamuri kuda voenda kuchikoro mabirth certificate ndakamuudza ndika ndipe chitupa chako ndemakadhi ekuclinic yavana ndiende kotora mabirth certificate kuharare akaramba handiye unotora mwana seindisipo ndikatiya chamari ini ndinotora mabirth certificate usipo zvino ndipe chitupa chako chete ndiende nemakadhi ekuclinic ndiende kotora vana mapechi akaramba izvo ndikatumira mari kuna mukoma wangu 50 US yaifanira kutora mabirth certificate izvo zvese nechitupa changu ndikachisiya kuzigwararo ndikachisiya ndikauya musha ndikaenda kumba kwavo ndikandipei makadhi ekuclinic mumbai wake wakaramba wakajamuka wakati handiite izvozvo vana mapikicha makadhi atorwa unopiwa namai wacho mazo vana izvo ungadiwa nemabheki aiwa zvamai ava ngatisisiyanei kana vana vachinge vauya iye memo achaita kuti mai ava vadi achaita kuti mai ava vaunze mabirth certificate zvamai ava ngatisanei nazvo zvamai ava isi ungaticheza tiri kutaura panapa wanzvadzi ndinoda ndimuudze wanzvadzi inini izvezvi kutaura kaivo ndikati
ambuya ndinotuma munhu kubva kumba kwedisa kuti kuri nekuri ndoti waende wana waende kupiwa makadhi ekurini nechitupa chake woendesa kuharare ndinotumira mari mukoma wangu woenda kotora zvinhu izvi woendesa kuharare woende wanotorwa mabest certificate vakachamuka wakarapa izvo ndoda kuziva kuti kowana kana wauya wakuda kuenda kuchikoro handiti iyai ndifikisa nekundikaurise chiti vana hapana chikoro kwavanoenda because havana mabhesi saka ndoda kuziva kuti kana akutora vana kuti vazogara nevana chekutanga anofana aenda kuzimbabwe ndoupa chitupa changu inini ndoda kumupa chitupa changu inini oenda kuzimbabwe oenda kotoresa vana mabhetsi pekutanga kana abva ikoko obva aenda kotora ndomudhairekta kune vana ndomudhairekta ndiri kuno kune vana kana apedza kutora mabhetsi anoenda namukoma wangu ndomupa chitupa changu oenda namukoma. Aiwa hapana kuipa ipapadhadzi tinozviita hapana kuipa zvise zvinoitwa izvi mire ndipedze kana mabhesi atende apo ndokuzoti chikwira bhazi pakati enda kune vana ndomutumira vana mari vana uya nevana iye uya nevana izvongo mabheti apo handina problem napo ipapo but kuti atore vana azouye kuzogara nawo kumba kwada kugara vana vasina mabest certificate vanoenda sei kuchikoro vasina mabest certificate sekutaura kwakaita saka nyaya iripo ngaatange agadzirisa nyaya yemabest certificate yevana kana apedza iyoyo oenda kotora vana kuzimbabwe oenda kuzimbabwe kana asina mari ekuya nevana ndomutesendera mari otora mari otora vana uya nevana mabest certificate ozi vana voenda kodzidza paanonga vachidzidza ipo nemabest certificate handina problem napo ipo I'm free. Alright. Awa pakanaka. Regai nditaura namemo kuseri. Chitaura naye osarudza zvaanoda 1 2 izvo zvokuti hanzi ndiri kumbira kubvunza kuti vana vari pai vana vari kudyei vana vari kurarama nechi muudzei kuti wakapiwa nhamba dzekuti utumire mari tumira $10 kana $20 kana watumira mari iyoyo uchazoona kuti ukawafonera hawabati foni yako here ende vachakudza kuti utaura nevana vako oro vana izvezvizvi vari pano vari kuita nezve but pasina kutumira mari kumusha ikoko usafa wakanyemerwa kuti ukafona vachakubatira kana unenge ukashandisa dzimwe nhamba dzewhatsapp vanopindura hawafa wakapinduri vanhu vari kumusha ikoko vakatozvingwarira izvozvo ukati 8 months 9 months kutadza kutumira kana even $20 mundu dzoti hanzi ye shadi ari rafu shadi ari bita shadi azodai koiye vadino mbomudzoti yo 8 9 months ese unoyo kana uine shumbu dzevana shori ungatadza kuisa kana $20 kana 10 years yekuti wananga watumira chikafu kana kuti ngawatenga masokisi. Aiwa tapanzwa hanzi hatiyadi kudzokera kumashure hatiyada kuenda forward saka ndapanzwa inchega ntaure namemo towira ndobadzora nepapi ndozokudza imi kuinda musi wakati chigadzira tosangana toenda tose handika then toona parugara memo tinoenda tisakuona pekutanga tapedza ipapo toti vana vachiuya manje then otora birth certificate kana tapedza kuona pekugara zvese no problem iye ochizoronga zuva rake rekuti aende kuharare kuna mukoma wangu ndomupa chitupa changu kana izvo ndogona kuti pendouya kundomusira chitupa changu paanozoita ngowaenda kuharare kuna mukoma wangu kana kuti oenda ega kwarushape oenda kotora mabest certificate evana apedza kutora mabest certificate evana ndomufonera ndomudhairekta kuti enda wotora vana pakati ndobva ndamutumira mari kana uinayo mari ongoenda kutora vana obva akwira vana nebhazi ouya aiwa magona hanzvadzi ndizvo chaizvo hanzvadzi chipedzai kubika handi mamuchibika sadza here ini mazenge mapedza here chipedzai kubika sadza rei ndazotohaya munhu kuti ashedza mumwe mukadzi kuti azotondibikira sadza ndatomubhadhara ipapo zvotopera ndadotodya sadza nederere ndaneta nechicken dicken mani ndaudotodya sadza nederere kutaura kudai. Alright. Imi muchidyaisa nederere musakana kuisa mhiripiri muderereka rinonda kakanika mhiripiri dererei chichekerera iderere saka tozotaura kuseri. Okay, no problem. Alright, pakanaka hanzvadzi yangu. Iye ngaasaite chidhiniwe hanzvadzi muzoti ukada kuita chidhiniwe neni ndinoitawo chidhiniwe because iye ukada kutaura naye zvakanaka anopedzisira akudza rafu saka manje inini ndopendizopedzisira ndakuitawo chidhiniwe haagoni kutaura neni zvakanaka. Aiwa don't tinotaura naye tinotaura naye uri funga totaura nemwana wako here. Aiwa tinotaura naye hanzvadzi tinotaura naye muchidya zizaro rinoberere chidya inoberere tozotaura mangwana chega nitaure naye nemo tigozokudzai kuti mangwana taronga kuti kudii ndokufonerai mangwana tosangana kuseri. Alright hanzvadzi. Alright guys, now I'm confused. Apa ndisizoziva kuti will he be in the comment section or not? Because my diary is one tikati changam tenge chida kuti go with the flow. Tikati changam techida kuti go with the flow guys. Pane pamba unotoona tikakuta conversation ikaibudi. Takutongosha kuti ngapa chiitwa zvinhu zvemutemo.
Kanimona, but for now tova kuziva kuti vana chepo vari papi. Kanimona, chatiri kuda kuziva kuti vana chekutanga vana vari papi. Ndo chinoda kusaziva because azvibetsera kuti tenge kumugwavhura tisi kuziva kuti vana vari papi. Then inofaika load. So vana vakapinda mu-SA, that's a start, then we take it from there. Chete period. Ndosaka ndazama kukudzai kuti changamu kuti mubatanidze 1+1 so that vana vapinde vana vakangopinda mu-SA chete memo now is got a leg yekuti tikwanisa kumubatsira kuti apuwe vana vake because vana ava they are under 16. Mutemo unoti vanofanira kugara namai. Andimona, mutemo unoti vanofanira kugara namai. So guys, indapedza because I don't know comment section kuti zviri kufamba sei. Tozoitaura pane imwe nguva andika. So memo iwo totaura kuseri tobatana kuseri tozoona kuti tione kuti taronga tauya kuzoona pari kugara so that toita arrangements papa vopo vachitupa woenda kunotora vana kana taona pari kugara pababa vabvumirana nepauri kugara andika toona tipakamira sei then we bring the kids taunza vana vana vodi vana voona baba voona pana kugara sei then pochagwa chikoro ku school sekutaga kutera baba iwo bhadhara 80% wabvumirana nazvo pano saka zvatakutongoita iwo zobatsira 20% don't totangira ipapo andika saka memo tokubata kuseri tonzwa kuti zviri papi andika totangira papi toenda papi kutendera mberi. Now guys, I'm a little bit confused. Tichine second show it up because tatine 3 shows. Tichinazo it up. Let me just check mira ndotanga ndacheka nevanhu vachitona. Chegete kunyanya kutaurisa. Right. Tichina second show here guys. They're going to confirm. Endings go first. Right. Tichimirira confirm a second show yedu guys. Pane zvandoda kuti munzwe. Kana ikadeliver ka 2 then tozatwaruka ticonfirm and send a message kune ndokunge vachiri because pamwe tagarisaka pamwe kuda vanenge vasisina interest ekucharamba kupinda. Mira itinzwe. Pane mai nyaya ya mai Trish andimunoziva. Regai nimbokufonerai mai Trish andika venyaya Cape Town munzwe development dziripo. Because hapana kumira mushe. Vane baba vane murume weningikira. Vane murume wemboli popi yemakwande. Hapana kumira mushe guys. Right. Hello. Yes, my Trish Masquera say. Aiwa taswera tiri pa live yedu tachipedza imwe live yatakatinayo saka tachipa ad feedback kune vanhu kuti nyaya yenyu yakamira sei. Can you please tell people kuti nyaya yasvika papi payasvika kupane kune murume wenyu kubva pa last time yatadi yatakaguma kutaura nemi panapa muri kuninzwa? Kuti network yangu. Hello. Alright, ndandiri kuti inini I think network. Inini ndiri kunzwa izviri clear one. Alright, mene. Wakunzwa? Hello. Yes, can you hear me? Ndakunzwa. Right. Ndandiri kuti tiri pa live tatipedza edu show yedu tanga tichita saka tiri kuda kuti titerere patinzwe patakagumira pana pa live nemi kuti zvakafamba sechi chakaitika. Vanhu varida kuziva.
ndakazoti Wednesday. And then Thursday, baba ndobva vauya Thursday pakunoedza kuma2 ndobva vatanga kuita noise, but pavakaita noise ndakabva pane mwana ndanorara police station. So vakandidzindirira because tatatotanga kuita noise, vakandipusha ndobva vandidzindirira ndabuda panze. Saka vanga vakabata pangara vakabata, but mwana akabva ari bata akabayiwa mukati meruoko. Saka ndakabva ndatora mwana wangu ndakabva ndabuda tikaenda kupolice station. Time yatakadzoka nemapurisa after 2 hours akabva towana vasipa. So mapurisa vakabva vangoti chingotora majuzi zvinoziya obva unorara uko. So munhu aida unotora futi protection order makusena acho kuma88 ndandatova kuDP court. Ndabva ndati ndiri kuda protection order, vakandipa mafomu avakandipa kuti unofanirwa kumafila. Kana wamafila wodzoka nawo nemandi, and then vanozokupa rimwe beki raunozoenda naro kukoti, and then rosainwa nemapurisa naiwo achisaina. Saka ndakaripota nyaya yangu kudhara. Mapurisa ndobva vandidzokera kupolice station, kukoti uko vakandidzokera kupolice station aukamuti vanhu havasi kuita sekuvhura kesi yemunhu because nyaya yake ndeyakudhara. Ndabva ndadzokera police station kuya ndobva ndavhura kesi. Ndavhura kesi vakabva vamufonera vachiti vari kuda kugadzirwa mota. Mapurisa amakataura nawo paya vati vari kuda kugadzirwa mota, vakati tasangana kumwe kunonzi kulowa naye. Saka iye haana kukwanisa kuzosangana navo. Saturday ndakabva ndamuka ndichienda kubasa nokuti Friday yakushanda ndakuenda kubasa ndaita zvekumapurisa. Saka ndiri kubasa ndokanda ndazofonerwa nekazeni yangu ndobva nditi vatiti vabasa vaenda kupolisi. So vabatwa kudaro ini ndakabva ndazofonerwawo nemupurisa anga ari kuita nyaya yacho kuti munhu ndaita semunhu chamubata. Saka handina kunge ndaonana navo kusvika nanhasi. Ndakatongosenderwa kesi namba deti rekunzi vari kupinda mukoti musi wa16. But nezuro ndakazokufonera isimeli ndakuata family nefamily yake. One audio ndora ndakakwanisa kuplay, mamwe ese handakwanisa kuplaya because ndada zvokuti ndisangane nemashoko anondikanganisa. Saka maaudio ese hauna kumaplaya? Yes, hapana ndakaplaya. Right. Allow me to play the audios whilst you are there. Zvadaro iye akabva afona ariko kujere. Ndofunga ndakakuplayira maaudio acho. Ndikati no, inini wakundiatakisa nehanzvadzi dzako apa wakundinyebera kuti iwewe wakandibatawo ndine chiromba. Saka iye ari kuti ndambogara ndataura anything kwavari. Ndatiwo nyaya dze15 years mujere vakazodzidziva sei kana usina kuvafonera. So ndo mamiriro akaita nyaya. All right. Let me play your audios, so that vanhu va-understand, because ukutaura kuti havana kukwanisa kuplaya ma-audios. Right, but these audios, I think you should take them serious. Please, these audios, you must take them serious. Right. Asiwe maitrisha wainyarara uchiti zvigozodi. Waida kuti afire muwatiti. Ando zvawaida. Wainyarara uchiti zvigozodi. Zvinhu zvakaitika rini zvimaitrisha? Zvakaitika rini? Wainyarara uchida kuti zvigozonyatseta sei wakanyarara iwe nemhuri yako uri mumba mako uchirya uchidini uchita zvaunoda. Hello. Murume asi wainyarara uchiti zvigozodini. Wati? Wati? I think nenyaya yeseta nhangu ndiri mutonyanyotandira zvinhu zvakanyanyoita hatichidipi. I hope ndinokwanisa kumatandira. But I think you should also hear them so that you have to know your next move.
Because ignoring these messages, these audios won't help you. You have to know kuti vari kufunga vanhu ava so that ugare uri one step ahead of them. Nokuti kumaigini akushande, truly speaking, akushande. Yeah, akawandisa maaudios ndatotangira pasiripo. Akatowandisa maaudios aya. Yo, maaudios akawanda. Akawandisa, these audios are too much. Right, regarding play my audios, you have to hear them so that you be prepared. Because ukasamaterera ka ucharwa ne attack wakarivara, at least you know kuti vari kuronga chi. And one, so that you all ronga uchisatu uri ahead of them. Ndatombozvitaura masikati nemadmin ndikati unofanira kutogara uchiziva kuti maaudios akanzi chi, because kumaiginwa akushande. Patime yatiriko zvinezvi kumaiginwa akushande. Ndizvo. All right. And we have to play my audios in case of anything happens tomorrow, because part of my threats are going to my audios. In case of anything happens tomorrow, vanhu vari pano pavakanzwa maaudio. Vakanzwa maaudios. So yes, unogona kutoza. We know it's hard kuti handidi kusvinzwa because zvino kuaffecta. But sometimes chamari you have to panguva yauri uri pahondo. Uritori pahondo, you have to soldier on. Ihondo inodarika. This is a phase that will pass on. And one. Saka unofa utongoti panguva ino utongota chigamba. Wanzwa. Chekuti ora ipi ndizvo zvavari kutaura. Saka I'm prepared for them. Because ucha ignore kaucharwa neattack wakarivara. And one. But if you feel like you don't want to listen to them, you can drop. Do play andega usipo. Kana uchida you can drop. Kana uchida unokwanisa kudropa. O dropa nongo play avasipo. This evidence mangwana. Ma? Because mele vanhu vacho ndinovaziva kuti vanotaura shit ende vanokupulainira zvinhu zvine uroyi. Azvina basa wona muningina tinozviziva azvina basa, but look iwe unodona nditika ini ndorega kuplaya maaudios ndochengeta ma-threats ari umumu poitika something mangwana akuna mumwe munhu aripo pana ndobigwa foni inini foni yangu yobiwa ndoine ma-evidence akwai akuna anozogona kutaura takamanzwa maaudio kana kuti evidence iyi unoziva kuti malive angu aya ma-evidence enough. This is evident enough malive aya zvokuti kana zvikaenda kupolisi kana kuti kupi you just download the live you give to the police kana kukoti watopedza. But kana ndikasaba player then well iri phone mangu phone kanzi yabiwa mangwana kana tayarasika, that's it. Apana kwauchama kuchawani kwa maaudios aya. No ma players in chete room it's okay. So ndauto tu simbe baba. Yellow muri say muri right here. My Trisha muri say. My Trisha ndiri kubatikana. Kutaura kudaiga ndiri kubatikana. Zvonzo ndiri kubatikana nezvawaita bhuti wangu my Trisha. Ungaudza bhuti vangu shoko kuvavharira 15 years mujere my Trisha. Are you serious? Ndokubva wanyarara my Trisha. Une chokwadi. Oh, ndopika nare ari pasi kudai my Trisha. Ndichapedzerana newe kusvika narini wese. Handidi kukudza nema. Handina mbobvera ndakakunana nevaroora. Handiti ini pana ndambobvera ndakaudza muroora kuti futseke. But my Trisha nhasi unondikudza kuti muroora wangu mugodhwe wamai vako. Unondiwa zvandiri kutaura. Unozviwa. Okay, ndinevana kuti anzi start a new live. I think I should do that. Let me start a new live, guys. Regai ningodropa ndakuenda ndichita tips. I'm now tips, guys. But let's hope tinopedza. I'm now tips. Apa kurara late kana chita maswafura. But it's fine. Regai ndidrop etodzoka ndika. Regai ndidrop etodzoka because my audio zakareba. Guys, mugare makazviziva kuti ma live aya evidence. Kana munhu kaenda ku court, you just don't know this live one submitter. Problem now ndini ndega ndinenge ndine ma audios nechichi. Hakuna munhu andinopa for confidentiality sake andimaona. So phone yangu kanzi yatsemuka kana kuti yafa kana kuti yaita yabiwa evidence yaenda. Poitika chinoitika pasina evidence. Akusina evidence atovarana. Saka live kana iripo chero ku YouTube unongonosora kuti aiwa live andika vanoteerera andika votora ma-facts ezvinhu zvakashitauka sezvangashitika pa last live yafura yaya zvese zvakashitaurika ma-threats aya
teke chiseka chega muna chiwawa chacho mwachuka sezvo zviya handika but kana time yasvika ka atichaseki newe tinongovapa just a piece of that clip kuti ndiye aitaura apa mubvunzei kuti asiri here zvatopera animaona aiwa Jonathan live yatidelete because ndaona message yake zvichitanzi pai saka ini ndoonawo kupi macomments ndoda kuonawo macomments ndozviona sei that means haazivi kuti macomments ari kuonekwa kupi haasati akuziva atonsendera message right now ishi mai Dr. Zaise ndakaisa chinhu pauyu achiti ndoona sei live iri papi animaona ndoda kuonawo macomments that means handisi kumupa link haasi kuziva ngagara akadaro anditi right regai ni drop